Nai doi doi. Kana chisiya dora kashama mwana ngoda ndidi. Wasiya dora kashama. Hesi idha Neria, how are you? Ambuya mlambo maskwera here. Gina Kembo, how are you? We still love you, Mbuya Mlambo. It's diaries, we still love you. Precious muzondo zviri sei and maya vavedwe. Ndikuto vasendera message kuti ndave pa live. Izvo zvakatika ka 1 guys. Muti izvo zvachapindura neku fast. Edimo, how are you? How are you? Guys, uyu mwana uyu msikana yanonzi Kellyan ushu. This is Kellyan. Ushu murukumona. Iti hello to people. Hi. Say hello. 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 This is Kellyan Mohanlan, guys. Bye-bye. We'll go for the door. Close the door, right? Yeah. Close the door. No. Wait, yes. When you go out, close the door. What are you taking? The juice and I want to eat. Okay. Do you put water in this? Yep. Right. Saka pana mai vanhu kutsvaka guys vanoda kuti vauye saka ndakavamirira. Mamona mwana uyu. Ndoda kutaridza iwe. Mamona mwana uyu. Hai chiedza mavangira mwana uyo inherera. Mai vake ndini vanoziva. Ndichitaurira pasi kuti asanzwe. Mwana uyu inherera. Mai vake vanoziva ndini. I nurtured this baby. The story yacho munoiziva when she was just a small baby. Makamuona chichitikitiki ukakura kudai. Uyu mwana uyu. So pamunobata nherera muzoti muri kubata mboni yaJehovha. Pamunobata nherera muzive kuti muri kubata mboni yaJehovha. Ndapedza ipapo. Ndatopedza hangu ipapo. Right. Guys, inzwai munzwe guys, pandida kupa update, ndida kutanga pa update yenyaya nesuru. Anditika yemsikana wane zokuda kupolice, but pane mai vanofanwa kuti ndiuye navo pano pa live izvo. So mai ndavesera message iyi iri ngoblutika ka 1. Mai ava vari mu under a house arrest mufunge. Saka nyaya yacho ndandikuda kuti ivo vataure nyaya yavo vega mufunge. But zvino ndisingazivi kuti ndo kana mira nitsvake munhu ari ku SA yavabate direct kuti muri kudiwa mirai. Because ndichifana kukudzai zvaitika guys. Ndichimirira mai ava regai ndikumbire munhu ari ku SA yavafonere direct. Guys, ndokumbirawo munhu anokwanisa kunifonera mai ava pa direct line. Muti muri kutsvagwa naSIS MELLY. SIS MELLY vari kutsvaga ku WhatsApp, vaite WhatsApp yavo on. Vafonereiwo ka direct call ikoko ku SA please. Guys, ndine nyaya yanoda ngofana kushare nemi nchikudzai. Ndakamirira kuti vasikana vamai ava vafonegwe vauye nesuro manheru. Nesuro manheru guys. In fact, mirai nitange kutaura kumashure mbijana. Ndichitomoka guys. Ndichitomoka. Kutomoka kwandaita guys. Ndakatomboudziwa nababa vana pasvikanzi kutomoka uku munobva kubasa na8 mutoti 8:30 hamugari pasi musvika mubaya live yenyu. It's okay, zvakanaka mongo zviri kumbonyatsa kufamba sei. Hamuchisina nguva netime makungo muri kunyanya kutomoka. Kumwe kwacho kwamunenge zvimwe zvinhu zvamunenge muchishawa hope muchidini ndobva ndatsurwa pamwe pandakambotsurwa kumashure ndobva ndarangaridzwa zvekumashure ndobva ndati hai inotambika animaona. Saka nezuro manje tabva after ini anomuzati zvaNovember guys, mose mimakona mhepo dzamakatakura ndindakakutakurai mhepo dzaNovember. Ndakadzitakura dzose asi ndadzitakura dzose mhepo guys dzaNovember. Inini ndinozoziva kuti tinodzirasa sei. Dzinotouya dzakatouya guys. Ndakakutakurai mese imi hapana chaitika imi madiaries. Apasina nyite ndakakutakurai inini dzikatouya handika tatodzirasira kusure uko. Saka zvadaro paya guys. Ndobva saka nezuro ndakafonerwa nevanhu vakawanda stereki. Ndichifonerwa nemapastors. Handofunga takaita ameno kuti takaita vanhu vangani vaindifonera vanhu vari muUK, America kupi. Vanhu vaifoni kusvika ndadzisa foni yangu iyi yanga iri pa kune vatira kufona makuseni. Maiona kuti foni yanga iri pa flight mode because makozi aipinda zvisingaiti. Vanhu vaifona. Saka ndanda kusvika
makozi awandisa because pana mapastors mamikuzi baba kabvaso nevamwe vari kunze kwenyu vakabva vafuma kwafomiwa group remaprayers. Ini guys ndandadona ndochokwadi mumamichizvionawo chokutaura zvamwari mazano guys ndandati done muzawo kuti mazambiringa tinowa tichimuka ndandati done ndatidzokerei kumashure guys. Ini ndobhilivha zvokunamata handitika asi hatishori vanhu vanoita zvinamata zvavo ndaita sekuti donei kumashure hanimaona saka ndaita sekuti donei kumashure paya guys ndanda kupembereka ndichidini handimaona ndichitomuka right zvadaro ndichadzoka neupdate yemusikana uyu handimaona zvichidaro paya guys ndiri kuenda nenyaya teererai munzwe kanyaya iyi mirai ndikutaurirai nyaya izvi zvichidaro paya group raitwa nezuro ndatanga paya muziva vamuvafundisi nechichi guys kundidzokerai pana mwari mimi so ndakudzwa nelecturer paya paitwa group remaprayers. Tiri mugroup remaprayers tiri kuenderera mberi handika satatanga tiri kutoenderera mberi for the next week. Pane zvinenge zviri kuitika right. Panamatwa kumapasti 12:01 handiti nezuro ndasina urara paya okay vari kunenge vari kuflega oya yes vakufona vauya mai vaya nimbokudzai nyaya tatakanzi kuma 1 12:01 handiti time difference saka ndagara paipai ndakamira vhara ndo mwanangu ndagara paipai takamirira pakuita maprayers ayaya. Thank you sisi mave mati tichadzivhunduka here titongogwa nadzo dzauya satani anenge achitongoya anenge ari satani anenge akatomira nemakumbo otumba tinotongogwa naye nedzimwe nzira dzedu takaenda achadonha hamene ipapo the lesser power will bow. The lesser power zvandakaudzwa nezuro kuti the lesser power will bow. Saka paipai tadi tapedza guys ndakati kana inorara kundofunga kuma 1:02 ndichienda kunorara dzekuzimbabweko ndikuenda kunorara paya ndichangorara guys handizi kuti nditi ndakaona vision kana kuti ndakaona idream here kana kuti ndakaona chii guys handisivi. Ndakati kunge ndakaona vision guys ndichazoona vision chaiko ndichidriver ndine mwana motikari handiti tanga tichitofara tanga tichitofamba muzinzira riri wide kudai so tichitodriver takaenda tichifamba tichitonakirwa tiri murodhi muyamira handiti but kwabva truck rabva nekumasure kweduko hanimaona rimwe truck rikabva nekusaidi uko hanimaona truck richitoya zvokutodaro pana ndichitizama kuti ndoda unobuda murodhi ndiende uko handi kwakuine mota dzanga dziriko kuita kunge ndandiri pakati ndichishayiko kuti ndidini ndiende hanimaona but kumiri uko chandinetsa kwakuine anchatauri zita handimona anchatauri zita panga paine mumwe munhu anga aripo handimona but munhu yeye musocialite ngakamira kuseri uko andika achidedzera sismeli muri kuona mota kune mota basa sismeli ibvai budai aita sekudedzera apa munhu itaibuditsana but takazongodaidai manje apa handimona ndobva ndangoti ndiri kuuya handimona saka ndangobva ndangoita kunge hamino zvaitika ipapo ndazongokari kana ndajamba tabuda motikari handi ndangobata ndandina Shakira ndangobata Shakira mva tajamba motikari kudai so mva taenda kupi kunomira kune munhu wayo handi pazonoita truck area ndorazonorovara nerimwe truck area guys vapoita kunge paita accident pakaita kunge patoita zvimota zvauya here achadzonzwisa zvimwe zvanga zvakatakura zvinenge zvimota imwe yanga ichiita kunge nemakombatiment asi makombatiment mamuchita kunge munota kugwa vanhu kunge zvimota zvinenge chiti chikombatiment apa moiswa bhokisi aminodzadziri hope rudzika tichi saka ndamuka makusei zvandinetsa ndamuka kuma 3 nehope dzandishungurudza zvisingaiti ndatonga ndichisweta because ndaridza ndachiridza miri ndamuka ndichisweta ndamuka ma 3 paipai ndobva ndatanga futi kupinda paprayers dzangu ndiri 1 handimona ndazopinda maprayers kubva kuma 3 kusvika kuma 5 ndiri 1 right. Saka zvadaro ndobva ndatotaura bebe kwangu ati zvikanzi chii ndikati pane hope dzandarota kuti nditi hope ati vision I don't know bva ndavatsanangurira zvikanzi pamwe ihope dzechando mungozana nevanhu zvikanzi ihope dzechando ndikati kuti ihope dzechando ndikati zvikati alright chinzwai guys zvadaro paipai zvadopera ndatozomborara ndobva ndazomuka manje I think kuma past 11 12 ndiri kuda kubuda ndiri kuenda ku hands with summers I thought you made peace. And then please don't mention people's names pano, don't ever mention people's names here guys, please don't. Ndamuka paipai late handi ndageza ndikubuda nemwana ari kuda phone handika tokuenda kufoni uko kushop ku Vodafone kutasa kunotora phone tokuenda kufoni nemwana paipai ndatokangamwa zvevision nezuro guys tabuda nemotikari paipai
tikuridza music. Mwana wangu akangokonekta pabluetooth, ndichakira akonekta pabluetooth, tiri kuenda kushopuko tikuridza music. Guys, munoziva exactly guys zvandaona ndimudani akuudzei ndo zvaitika. Zvandaona nditi zvandarota kana zvandadika ndo zvaitika. Guys, chaitika ipapo ndechekungoti cheteka hapuna munhu azondidedza kusaidhi, hanimaona, ende hakuna munhu adzarovana. Ndazongoti guys track ranga riri kuuya riri apa zvaitika guys. Handiti saka pane pakavharwa road panga pachita vanhu vemarathon. Handiti saka vanhu vachita vemarathon tapoterera nekuseri because tamboenda chinotsvaga zvakachida kunotsvaga kune chimwe chimo chiri mudhuze nechekuroko. Saka tashandisa GPS taenda neimwe rutu. Handi rutu iyi inonopinda nemufreeway inenge ichina nekulondon. Handiti achienda kunonzi kwaMutoni uko kune kamwewo kariko, saka munoenda mune freeway irimo, freeway inoenda kulondon. Handiti saka ndakaisa GPS iri kuti parodhi yepadhuze, rodhi handizivi. Saka guys inini ndandiri kuright lane uko, handi muri kuona, but paGPS yakutondiudza kuti pari kunofanwa kuno, handimoza kuti uri muright lane right lane ndeiyi, handi iri kundiudza GPS kuti ndinofanwa kunobrancha kudai so ini ndiri kuright lane, handimaona. Saka paipa kuti chinoti ndichinobrancha apa iri road inoenda kulondon zvokuti hamiri nachizonotenera kupi kana ari semarodhi ekuSA. Ukabvera usina kungobrancha unogona kutofamba kana 15 kilometers usina kurowana kwekudzoka. Saka ndangofunga izvozvo, handimaona, ndobva ndangoona kuti iyi GPS kutotaura kuti tofanwa kunoslide slide left takadai so. Guys, pandiri kunopinda kudai so riri kuuya track guys padiki guys. Moza kuti ndapinda pane pekuti animoza panoti road moziva vanhu vanodriva muno murodhi dzenyu idzi panoti kunodai so road kuenda straight panoti kudai so panoita kamwe kanenge panosanga panokrosana road so, handimaona, ndo pandanopinda ipapo guys. Ndangoti ndichingodai besi kudai ndangodai so ndichingodai so aridza wetrack achidarika zvoti even vese vangwane motikari vamira guys kunyatsotarisa kuti chichaitika. Kana ndikataura guys ndikataura kudai soka ndikuita kubvunda ndikataura nezvazvo padiki offering kacho 2023 kane kakangodai padiki pakadai so tingade tikutaura zvimwe right now. Izvozvo ngade mukutotaura zvimwe izvozvo ngade mutaura zvimwe guys. Ndangoti ndichingodai soka achiti iye akataura kuti achida itrack iri, handimaona, riri kumaslow driving uku ndokwari ini encroacha kubva kuright uku kuti ndibate chipa ndatoona kuti ndatorasika ndakutonorasika pano ndikaramba ndichienda. Ndida kutenda Mwari guys nezvaitika nhasika nanhasi ndikazvifunga ndikungotaka kablay version so ndikasvunga kuti but chichaitika paya nanhasi ndikungozvifunga so. Ipapa pagaitira chokwadi mungade mukunyora rest in peace, ndo chokwadi mungade mukunyora rest in peace. Ndakoti nchibvapo tichingobuda nemwana azviona angakadai handi azviona Shakira ndobva ngoti mama ndobva ina ndamutadza kuti neni ndatopanika ndangodai so nchibuda tichinobuda pana notsvaga pekunopaka kudai so mvanesa mahazards kudai murodhi imo mundapaka murodhi ndikaisa mahazards kudai angoti mama chichanga chaitika. Ndikati mwana kuti ngadaita kuti izvozvi tingaita kuti uregwapo tatofa. Ndikonga kufunga kuita kutsakatika kwedu ipapapo zvatoitika ipapapo zvawatoona izvozvo. Abuda ziya akabuda motaka vanhu vakabuda motikari dzavo vakati are you okay, vanhu vachidarika are you okay. Ndikati yes I'm okay. Ndo zvanga zvaitika but ndichingopedza ndaro ndakagara ipapo mubva ndafonera vamwe pastor vandifonera same time ipapo ndobva vati are you okay. Ndikati why. Ndasandaudza munhu zvikanzi why aiwa ndichibva kuno kumba tichitoenda koko zvikanzi ndikati why zvikanzi pana ndichinamata pane zvandaona ndobva ndabva ndavataurira zvikanzi ndati nezuro takakuzai kuti chi ndobva vataura guys tazonamata tikadii but chandongoda kungotenda chongotika sometimes zvimwe zvinhu zvinotoitika zvinotokuita wake up call ndatorelaxa guys. Munyazondiziva ndichinyatsokuya even nesoko raMwari ndichikufambira inaro pano but when last did you hear me talking about that? When last ndanga ndadzirwa ndanga ndakutopinda pasiripo ndakutopinda mumakuwa kutoinvesta mumakuwa too much. That's what happens. Ukabva pana Mwari the devil comes 1000 times oyopinda ndo pandandatove and nhasi izvozvi right now is happening guys. Nyuzi ngade matodzinzwa mutonyora rest in peace zvaitika ipapo. Ansati namboita incident yakadaro ansati since ansati ndodhukigwa netai ndobuda murodhi ndodai but zvaitika nhasi handisati. But anyway tiripo takungotaura kuti the lesser power ubow ende tangotaura kuti hakuna chombo chinogadzirwa nemuvengi. Inini pandiri inini chabudirira
ndatodzoka so tiripo panzvimbo ka aiwa ini ndichagwa ndakamira ndinenge ndakamira siku nesikati ndichatomira saka ndakutomira wake up because sometimes God allows certain things to happen handimaona for some reasons and zvataurwa napastor yava vandifonera ipapo it's now making sense hazvina kumeka sense nezuro pavaitaura nemamwe masisters angu ari muno mugroup handika vanoita zvemaprayers hazvina kumeka sense ipapo but zvazomeka sense nhasi saka ndangoti ndingokupaiwo pandapfuura napo nhasi pekuti right now mungadei muri kunyora marest in peace munozati hatina kuzoenda kumberi kumukada tida kuenda kumo tangonotsvaga ningikiri mwana bvati mama ngatidzokerei tabva tangodzoka tikabva tauya tikapinda mutauni mandachiti muri busy memia bva tazongoenda kutauni kwakwa hatina kumbogarisa because taboti we'll come back next week kufoni ikoko because papa chidwa zvimwe zvakati plus ndasiya ndandafamba ndisina rimwe bepa ravanga vachida ipapo ndobva ndadzoka so ndangoti ndo zvimwe zvinhu zviri kuitika ndangoti ndikupfudza ndichingodzawo pane timu rangu riri pano kwera timu risiri rangu saka ndati ndingodzawo timu rangu nevaya vangopochawo kuti mungowawo but anyway izvo zvatodarika right pane mwana wane zuro yawo kwenda takati aende kupolisi takapa mari kuti aende kupolisi nezuro ndataura nemwana uya ari kupolisi ndamuka naye makuseni ndikachinda ndoda kumbovata ndo time ndachangoda kunovata ndobva ndangoenda naye kuningikiri kupolisi ataura nepolisi regai munzwe update ega from the horse's mouth izazoita kunge inini ndikupa update wokupiswa iye then takapedza topinda. Hello. Hi dear, waswera sei? Waswera sis. Ndaswera waswera sei, right? Ndoda kuti upe update kuvanhu kuti wafamba sei pawaenda kuchipa kwandati mukauinde kuningi kumapurisa. Ya, ndaenda pamati ndiende paya pandati ndakuenda kupolisi. Ndobva ndakwira mota ndobva ndaenda ndobva ndaburuka papolisi ndobva ndasvika ndikatsanangura zvakaitika ndarapisiwa nemukadzi so ndobva ndatsanangurira kupolisi. Polisi ikati mangwana unofanirwa kuuya kuma6 rezuva rovira because mupurisa iyeye wandasangana naye nachitaura nemumwe ndobva ndazoona mumwe akakumbira mupurisa wanga achitaura naye akati ndokumbira kuti nyaya iyoyo nditore inini ndibate muruoko rwangu ndishande nayo inini because ikashandwa nevamwe vanhu hainyatsobuda zvakanaka. Saka vanditi ndodzoka mangwana kuma6 because mupurisa wacho mangwana makuseni anenge asipo ari kushanda night. Ndobva ndati ndodzoka mangwana kuma6 ndotora bepa ndoenda naro kwadhokta. Ndatora bepa ndaenda naro kwadhokta ndodzoka naro ndichirisiya papolice station. Ndarisiya papolice station Chipiri Tuesday. Mangwana panina notora bepa rekwadhokta ndichinozvura kesi. Ndichidzoka nebepa riya ndichirisiya papolice station. Ndoenda kumba Chipiri Tuesday votora murume vomusunga ndisingazivi kuti nyaya dzacho dzozofambiswa sei vamusunga kudaro. Ndo zvandasangana nazvo pandaenda kupolisi. Saka ndodzokera mangwana kuma6. Saka wanzuri kuendeswa kuchipatara here? Vana kutaura vangoti because kupolisi ukasvika uchiripota nyaya vanoda bepa rekwadhokta vanokupa tsamba yavanokupa papolice station oenda kwadhokta. Kuchipatara kwaunenge wakarapiwa vonyora pasi kuti unenge wakatsva sei, unenge wakakuvara kusvika papi. Ndizvo ndo process yacho. Vachirisiya papolice station. Ndo process yacho. Varisiya papolice station pavanosunga munhu pano umhosva. Handizivi kuti vanenge vakutaura sei, ndo matauriro avaita ivo. Alright. Saka uri kuinda mangwana handiti? Mangwana unopuwa bepa rekuchipatara. Wopuwa bepa rekuchipatara. Then uenda kuchipatara. Mande vozoinda kunoita basa ravo handiti ndizvo? Mangwana kuma6 ndo pandiri kuenda papolice station ndonopiwa bepa rekuenda naro mande kwadhokta ndozodzoka ndichirisiya papolice station. Right. Chipiri ndo pavanenge vakusunga munhu. Alright, Tuesday. Saka isusu toda kuzozwa feedback kwauri kuti wafamba waenda kuchipatara. 1, 2, nyaya yacho iri kufamba sei? Please, takamirira feedback handitika. Nhasi uri sei asi?
nhasi ndiri nani hangu but apa pasara pacho ndopari kugwadha singatombochema because izvezvi ndikapacleana ndakapacleana panoswera pakaoma usiku panenge pachibuda mazimvura kudai zvokuti gumbezi rinonyoroka panenge pachigwadha pachipisa. Okay, no, it's okay. Ita izvozvo kuti uinde kuchipatara unopiwa futi mimwe mishonga handiti? Aiwa, don't worry, zvinodarika. Yeah. Alright, iri boss atazonzwa newe. Alright, sharp. Right. Saka mainzwa feedback handiti? Machinzwira from the horse's mouth feedback. Right, regaitinde pane vavava. Munzwe nyaya iri pano iyi. Rudo takaisa madetails ake nezuro. Namba yake ukaenda palive yanezuro namba yake iripo. You can get hold of ye ipapo. Womuisira. Kana kuti unouya tosenda mari yacho. Ndokutobatsirana kusenda mari yoyo wosara ne screenshot yako. Anditika. Right. Maswera say. Maswera say. Right. Tadzoka manje panapa kuti tinyatsonzwa nyaya yenyu ya zvizere toona kuti toita sei panapa pane vanhu vakawanda vanogona kuti vakwanise kubatsirikana tibatsirane nenyaya yenyu ichi nekuti inotoda kuti tionesane nyaya yenyu. Saka taura henyu nyaya yenyu zvairi tinzwe zvese kubva pakutanga toona kuti zvakafamba sei. Okay. Ndakatanga kushanda panapa mwedzi wapera, I think it was 7 October. Kushanda muri kushanda pai? Mati? Muri kushanda pai? Mumba. Okay. Saka kubuda kawani pamwedzi. Then ipapo pesa vachinombokwira taita problem. Bandabuda Friday ndakabuda. Ivo vanga vabuda but nonzi chimakusana zvona ndakatobhuti kuna mai zvona pavakati unofanira kubuda nhasi but handisisina kuziya ndogona kubuda next week. Pandakazonitaura nemwana wacho nekusi vari kugara amai nababa neye murungu wangu nemurume wake nevana vake 2. Saka ndipo pandakazobuda Friday ndakatongobuda nekabhegi kadiki ndikekutongokrosa panenge baba ndova. Hatisiedza kunzwai amene tifone nyuma kaisa pa loud here kana kuti mutaurira pasi kana kuti hatisiedza kunzwai. Taurisai tinyatsonzwa. Alright. Ndobva ndabuda Friday pandatoenda. So Sunday ndopa vakandisira message ndandiri kubosman. Pane zvinhu zvandandatumwa navana kwangu kuti ndivatengere. Muri kubata speaker yephone saka iri kubva yatiza futi. Muri kubata speaker yephone kubva yatiza futi. Saka makabva manzi ndai ku-off ne Friday. Hello? Friday. Friday. Alright. Kana kuti network yacho tsvakai pane network mumire because hatisi kutonzwa iri kutobreaka zvokutodaro. Alright, so ndiende kusharing ndinoita zvewifi. Alright. Mira ese wifi. Ndakusamba connecta kwa wifi. Yes, zvitori better. Pane vari kufona. Hello. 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 Yes. Makunzwika manchitsanangurai Nda boss mapandatumira SJ skwana ivo
kuti t-shirt yandicho musi kuchatonzwika futi asi nasi wifi yenyu ireini haisi kutonzwika zvokutodaro haisi kutonzwika ya nani hamino chichikumboitika mukabvunza inenge yakaiti right but mukati murondedzero inenge iri pasi pasi makaionepi ndutendo asi makamboiona ndiyo taura yenyu ndipo pavakandisendera meseji nekuzama kundifonera imva ndazovafonera big vandavaudza kuti ndaona mistake ko t-shirt yamuri kutaura kuti sikuziva vangu asi pandiuya ndiskuita shangu then imva vandisendera meseji svikupa imwe Wednesday wacho sakusaiti murumo wenyu because ndakati haichanzwiki futi ndatoshaya ndodini foni yako ngatimbokudropa kuti dzotifonezve kuvanhu nyaya vamwe munenge munyaya munoiziva wani makaionepi makaipekuona kana madhumbe oright but anyway pane timuwo diaspora isina kuiwa regai vanzwewo nitokemaya kuti ndikona ini hallo taurai chinzwi mune ma-earphones mune ma-earphones chero loudspeaker bvisai futi thank you net20 stars loudspeaker bvisai futi yaha takukunzwai ichitaurai manje ndipo pavakandibvunza kana ndakatova ndikati iri murumu iri muwadrope yemurumu wenyu ndichasvika ndauya then mandi pandakaasvika ndikakutsvaira ikoko ndikatobudisa matisheti ndikaishaya ndikavaona havana zvavakapindura kataura ine kwe imimi t-shirt yacho mamakamboiona t-shirt iyi tinomboga ndakakupa tizvozvi ndakakunyatsoyandosiva guys problem network yavo iri kutiza saka tisikunyadzo kuvanzwa vari kuti ivo vakatanga basa last month mava pavari kushanda apa vatanga basa last month mapari kushanda vakashanda zvakanaka saka vaibuda vanoudzwa kunzi chibuda imuende kuoff ndobva vabuda pekutanga iri friday vakaenda kuoff handi ndobva vazobuda pechi2 vari kuoff uku ndobva vafonerwa zvikanzi kune t-shirt yatisiri kuona t-shirt iri kupi vakati t-shirt ipi zvikanzi kune t-shirt yangu anzi yechi lv zvikanzi kune t-shirt yangu yelv vati last month zvikanzi t-shirt yelv yatisiri kuona saka tiri kuda kuti mari yedu yekuti t-shirt iyo here chirondedzera ichinzwe pamwe yakuita murungu munhu mutema foni yenyu iri kunetsa ndatsvaga t-shirt pavabvunza ndivaaipota wakutora handina kutora t-shirt ndinotori kuti iri picha kuti washenhanda zvoita washenchu ndisina futi kuona ngati handiswina saka kuti ndinosiva naye ndeva nekukuzikana kuti network yenyu haisi kuita chita isomainini itai audio chisaini audio ndiplay audio itai audio because hatisi kuvanzwa zvachose hatisi kuvanzwa regai vaise audio tinzwe indagumira pakunzwa kuti t-shirt iyoyoyo here ikazonzi yashayikwa here t-shirt kuita 8000 vari kufona futi okay tinzwe
Hello? Hello? Hello. Yeah, zvana ntaura kuti ikaramba muisa audio. Alright. Ndipo ndatooneshwa kuti aiwa t-shirt haimo. Kozvenese ndakatsvaga pese ndikatoenda nekumawadropu evana ndikatsvaga ndikaishaya. Vadzoka ndipo pavakatanga kutapokota ndatozopedzesera ndanyarara because handidi zvokutaura kana ngonyarara zvangu. Then Thursday kuseni ndipo pavakangotizvonionza kupassport yako. Ndikati passport nekadhi rekugedhi. Ndikati kugedhi handina kupiwa kadhi. Ndakangonzi pandinouya ndinouya nepassport ndichipfuura chete. Zvikanzi ndoda unokukanzurisa kugedhi kuti usapinde nekubuda. Ndibva ndanotora passport. Ndikati hande kugedhi kwachona tinokanzurisa asi passport yangu musaite se musatore. Pavakatanga kundibvutira zvikanzi ndakufonera mapurisa. Ndikati aiwafonera mapurisa because inini handina kuita se handina kuitora. Zvikanzi ndine makamera. Ndikati zviri nani makamera kana muinawo muite sekutarise ipapo. Handina t-shirt yandakatora handina chandakatora pano. Vavatora passport yaya zvinharo. Zvikanzi hapana kwauchaenda kusvika mwedzi wapera uchishandira hapana kwauchaenda. Mandatongopererwa ndipo pandakatogara pasi kwakufonera ana mama mvangoti tichangonamata nezvazvo. Ndibva ndatobuda mumba because haana chimwe chaakazombotaura neni. Ndabuda ndibva ndaenda kurumu ndibva ndagara ndipo kwandakazosenda meseji nchida kunzwa kuti anogona kundibatsira kuti ndiwane passport yangu bheki. Ndinenge ndazvifambira sekosi kuti ndiende kundoripota kumapurisa kwanise kupfuura kugeti. Saka anayo akatora passport yako saka ipapa izvozvi iwewe mwedzi wacho wapera pawakapinda wakabhadharwa. Uyu wapera akandibhadhara. Saka uyu nowa mwedzi wechiti ungachibhadharwa mari. Uyu ndiwo waakuti zvoni ndiwo ndakushandira t-shirt 4500 but hanzi t-shirt ndeye 800 but ukashanda iwoyu woenda zvako. Kana haungashandi mwedzi semahara nenyaya saka vawila kuti t-shirt yavo 8000 uchishandira for 4500 kunyeba guys hakuna t-shirt yakabiwa. Hakuna t-shirt yakabiwa. Mai havanoshandepi? Havana kwavanonyatsoshanda mupachona ndianoshanda. Ivo havashandi murume wavo ndianoshanda. Saka izvo paitika izvi ndekutokubatira passport kudai souri pamba mugere sei? Hapana ari kutaura nemunhu. Yo. Saka munogara sei? Hapana vanotongonindina inini hangu ndinotongoti mangwanani but nezuro havana kutodaira. Ndatongonyarara nhasi handina kuvaona vanaombotsika pasi vanga vachingoendeserwa chikafu vari kurumu kwavo. Hey. Yeah. Saka inini pavanongobikawo vanongochisiya kana ndabuda ndakurumu kwangu zvemanheru vanongosiya vachandidedza vachaita se pandinozongofunga kuti pamwe vanopedza kubika kana kuti ndanzwa vakuisa maplates kusinki because ndozvinzwa kana vakuisa maplates kusalad ndopandinoitongozoenda ndinosuka totora chikafu. Saka chikafu ari kubika ndiani? Ndivo vari kubika. Handichabika. Ndindaimbobika sa handichabika. Saka vanotoburuka vaya vobika? Pana mai vachona nhasi kwabikwa namarati baba vachona ndo vabika. Baba vemukadzi. Baba vemukadzi ndo vabika mudhara vakakusira chikafu? Vangopakura. Ko baba vemukadzi uyu namai mukadzi vari kuti kudii panyaya? Shame. Neremukadzi vakatongopindawo iyoyo but inonzi chemusikana wandaitaura naye aiti mai vachona havana sei havanogona kuita because ndiripo vaitombotukwa zvokuti unotovanzwira dzisi. Munogara kupi kona? Kusilver Lakes. Kupretoria? Inini kwandogara kana ndiri kubasa. Kumba kwamunoshanda ko? Ndinoshanda kusilver Lakes. Aiwa guys, imimi makati izvo vanhu ngavasacha exposwa. Hati ndizvo zvamakataura.
makanga was too soon guys, very fast matakangana hasi 4 days ago apa pamaiti haiwa vanhu kwasaexpose chichichi ndizvozvo zvinenge zvichisangana naumwe vedu avafanirwa kuexpose vanhu iwe mangwana unowira futi mahari unenge usingazivi kuti ndeupi unotsvaga basa unowira mahari pawakapinda last month taurako zvokugara nevanhu handifunga kuti anogara nevanhu because iye wandiri kutaura naye paakabva pane akauya mva asikuita 1 month mva atoenda hatizive zvedu kuti akanzi aende nechikonzero uyu anongoti zvoni first month vanga vari right mva achitoshandawo zvakanaka wechi2 ameno vakaunganidza vanhu meno zvakangoitika umva vatadza kugara mumba yavo yavanorara ndipo pakatanga problem akungotukwa akungonzi ipiwa twumhosva achiitwa sei anzi vakazongouya vakati nhasi ndozuva rako rekupedzisira pana parongedza zvinhu zvakuita ise ubude uende right. Saka iwe une phone wakabotira here kufonera mapurisa ndakafona vakauya but I think vakatongoya vakataurirana naye first pavakazoya kurumu yekuseri vanga vataurirana zvavakawirirana ndofunga because vakangozoita izvozvo zvokuti havana kana kutonzwa kuti inini ndiri kuti kudi zvanzi t-shirt kana t-shirt unenge wakaitora saka itoshandira t-shirt. Mapurisa akunzi akauya akasangana navo namai ava vakaudzwa pacomplex handi vakanzi svikanzi nemapurisa iwe wotongoshanda ushandire t-shirt iyoyo motongotaurirana mapurisa auya. Remember uyu muforeigner mapurisa kutaura nemumwe wavo nechirudzi chavo. Mukadzi uyu anotaura chirudzi murudzi anotaura chizulu. Havana kutouya vakazoya vatoo vese vachindidedza svikanzi uya titaure takagara kumain house kusitting room. Saka haukwanise kubuda even usina passport ipapa kuti ukwanise kungobuda chete kuti ukwanise kunoripota wega. You can't. Handikwanisi. Why is that so? Pagedhi vanenge vachiti ndine passport. Kubuda pagedhi vanoda passport, kupinda vanoda passport. Ko kubuda vanoda passport yako neyewo uchibuda. Vanotoda passport. Then you go verify nefisi yako. Because fesi yako inenge yakaendwa. Ya pakaipa guys. Mapurisa wakafondera ndekupi kuti pakuda kuti paitwe guys ka munyaya yakutoda kuti munhu ari panze vanhu vari kupitorana Lara muchengu muri Pretoria you have to go and report on behalf of ye kuti pane munhu akabatwa hostage kune imwe police station kuti apa pacho vakauya apa wakafona police station ipi? Ndakangofona 10311 10111 ndo yakafona. Saka ivo vakati hapana hostage iripo because akukira ana chi hanzi hapana hostage iripo because chi unokirwa mumba kwai because vanokirwa mumba kunde akirwa gedhi kuti ndisabudi haisi hostage here. Hapana hostage South Africa here vanenge vachitoziva ipapa kuti zvakatomira sei. Saka pacomplex apa ukwanise kana kutaura kana nesecurity kana unaonowirirana naye kana ngotaura naye kuti ungoutesa kuti uri kubuda 2 minutes kudai hazviiti. Inonzi chikazini yangu yanga yatombozama kutaura nemurungu wake achifunga kuti kune munhu waanogona kunge achiziva munomu machona kuitira kuti apinde iye nemota but hakuna waari kuziva. Anopinda nemota paanongoda iswa ini ndobuda kutokwira mota ndizvozvo. Hakuna kana mota dzemadhilivhari dzinopinda hamuna takshop here mukati umu ende kudla ameno kuti zviri safe here guys munhu achadlapo amen. Handina pandomboziva. Toda madetails emba panogara kuti takatsakatika mukadzi uyu guys techiziva kuti pane munhu ari pakati. Animona passport yemunhu guys is a private document guys haibvumidzwi madetails emunhu madocuments emunhu haubvumidzi kuti ubate madocuments emunhu uchizva vakaita izvozvizvi itori mhosva. Complex inonzi chi mapurisa hana chaakatomboningikana inonzi Silverwood country estate.
Silverwood Country Estate. Guys, pakutoda vanhu vari kunze guys, apa tatouya kuti titaurana pamwe chete guys. Pane timu riri kuPretoria, handika tinobatsirana panapa apa, handiti uyai community page tinobatsirana. Nyaya yakafanana neiyi kune vanhu vari panze, handika makuti kuti muende kupolisi, vanhu vari panze moenda kupolisi, maenda kupolisi monoripota case on behalf of musikana uyu kune munhu akabatwa so, handika then mobva maenda zvonoonekwa kuti zvechokwadi munhu arimo mukati. Hanzi tidairei veduwei mati maiona nhamo ine mazimbabwenzi ka nhamo ine vamwe vedu mazimbabwenzi unenge uchiti ndawana basa mai mwana pandiri kushanda nchipuwawo 4.5 wononzi waba t-shirt ye 8,000 wonzi iwo utambira 4,000 saka chitofamba shandira mari iyoyo apa uchataugwi newe apa uchadi zvofanana zvakadaro. Akura sei mukadzi waunoshandira? ndakaona ndingikini ID ndeyemurume wachona ndiye wa85 saka yanogona kunge ari wekuma87 88 ko. Pakaipa guys. Siyai kutenga more boys munetsi guys. Siyai kutenga more boys. More boys made it clear kuti anything to do with the Zimbabweans handidi kubatsira. Akatiudza panapa nesuro zvakanakisa kuti anything that involves mazimbos musandidane handidi. Akataura nezuro. Hanzi kusilva kundokwana kusta osaka it's a poshi complex anti. Pa poshi complex paanogara. Ane vana here mukadzi uyu? Ane vana vaviri. Ko vanobuda vachienda chikoro sei? Anovaendesa. Kuzi achibuda anobuda neUber ngati pavanongobuda wongotiwo madhiri kubude navo. Saka mini ndise kuti weekend yese iyi hausi kukwanisa kutobuda pamba ipapo. Weekends anonzi chi kuda ndobuda ka1 pamwedzi. Saka ipapa pakupera kwemwedzi pachona pakuti ndapekushandira ndopandinoenda kubuda ndisingazive kuti azotanga kutsvaga tumwe tunhu twokuramba achingondipina natwe. Because ndopaane fira yangu yekuti munhu akadai so ine ndisiri kutonyatsoziva zvezvemuchokwadi kuti t-shirt yacho yakafamba sei, yanga iripo zvemachokwadi kana kuti yagara ipo kana kuti ndikutongozvibvunza mibvunzo yakawanda isina mhinduro yekuti ndinyatsonzwisisa kuti zvakanyatsofamba sei. Akatanga last month guys. Uyu akatanga last month. Ko murume uyu hagoni here kuti agwana aenda ndiwati mukadzi wacho ari rafu. Ko murume handina namba dzake. Murume anenge akatongonyararawo haatotauri fini patatotanga kunetserana pasipoti yanga akatongogarawo arise. Asi kundidaira murume anodaira ndikamuita morning kana kuti nhasi pandiona kutonditi morning. Ati mukadzi ndiani akatoipa moyo? Ndiani unhu wakadaro? Zvogona kunge zvakadaro. Keiwe pamoyo mari yet-shirt 8,000 rands, salary yake 4,000 rands. Kwaita sei zvenai kei? T-shirt ari kuti 8,000 mukadzi uyu ari kushandira 4,000. That means anogona kunzi futi shandira futi mwedzi unouya kuti 8,000 yangu ikwane. Moti yababa iyi painobuda kuseni inobuda sei? Gate pana panobuda kumain gate ndoti hapana bhutu here. Indopinda mubhutu ini. Pinda mubhutu kola. Pinda mubhutu. Hapana bhutu here mumota. Usaseka kola tikutotatambaza nekuti tikutambaza nekuti ubude mumomo wakutoseka. Unopinda mubhutu kola wonyatso kurelaxa urimo panosvika kubasa murume wobva wabuda. Bozi bhutu rinovhurika nemukati. Ndichambozama mangwana kuti ndione kuti ndinonosvika kugedhi kukabudika. Guys, ndopinda mubhutu guys. Ndizonoya nepolisi. Ndopinda mubhutu ndodzoka nepolisi. Guys, 8,000 t-shirt. Ndopinda mubhutu ndodzoka nepolisi.
polisi inovhunzwa kupinda mucomplex umu. Munhu akutsvagira basa po ndiani? Agent akatondisendera ndikusendera messages ake akandisendera nga aitoka kotanawo nemurungu wangu. Guys, munhu afiri mubhuti ndakambopinda mubhuti. Guys, makanga mwa ndakapinda mubhuti here ivi guys. Munhu apofiri mubhuti guys. Ndakapinda mubhuti makanga mwa here nyaya yangu yegore. Inyaya dzakundokudza indoka guys. Munokanga mwa seiko? Ndakapinda mubhuti rekamota kadiki kaito rekadikiwa nikamota kagorofu. Ndakakwana ini mubhuti kushure kuya guys. Handapofiramo ini. Ndikatoendwa neni kupi ndiri mukati kubhuti kushure. Imota rudziko pamwe imota yakatosununguka yakatokura idzi mafensi kasi. Aiwa, ari kuti akubuda tende kupolisi sinometa. Anenge achida kupolisi. Akabuda nda kupolisi odzoka nepolisi. Because haakwanisa kubuda ka. Haakwanisi kuripota. Haakwanisi kubuda. Hana chanokwanisa kuita. Handi muri kuona. Saka ndida kunseva kuti ndibude. Achimbobuda anofanira polisi. Odzoka nepolisi. Pamwe mota ichinenge itori mbavha, itori hombe than mota yandakatopinda iyi. Chiri chigorofu chemaziso chiya chigorofu chidiki chemaziso. Mochiziva chidiki chemaziso chiya. Ndochandakapinda ini guys. Ndikatuturudzwa ndiri munangogonya kudai ndiri kumasure. Linda, asaka chabuda sei? Chiti pai ora chabuda sei? Anogonzi ari kubuda kuti aende kupolisi. Kwete zvokuti abe. Ari kubuda kuti aende kupolisi guys. Ora agent uyu muZimbabwe akutsvagira basa. Rega ndikusendera Ndipe namba za agent. Ndipe namba za agent. Alright. Ndipe namba za agent, ifonere agent. Wakamudzere nyai. Iye akatotanga kuzwa neava vaini ndakarara mbaso nditumira maaudio andatumira ayo. Nini ndichizomupindura zvakakamupindura izvo. Alright, very good. Ndaforward. Wakabhadhira mari bediwe kungoshandira mahara vasikana. Right. 1000. Oh, yebasa. Alright, gaitiwe maaudio. Yes. Tinokumbirawo kana pane t-shirt yawakatora iyoyo handiti. Tinokukumbirawo kuti uidzorere. Ukatora chinhu chemurungu uri kukanganisa repetition yedu isu takakupa basa. Hauna kana 1 month patone chinhu chiri missing. And she's 100% certain kuti you took it. The way she explained to me, I can also tell that you took it. Kana wakatumira kumwana wako nemabhegi aya, ngaidzoke. Ngaidzoke because achabata passport yako kukunyimira salary t-shirt yoyo. T-shirt iri expensive. Too expensive. And aiwani kuimuno muSouth Africa zvokudaro. Vanhu vanenge vakatenga hembe dzavo kuna naAmerica. So Iwe wototora woenda. Chimbonyarira tiwe maaudio. Chimbonyarira maaudio tiwe maaudio. Because of a t-shirt. How much is a t-shirt? Uri kutambira mari zvauri kuda kukanganisira basa rako t-shirt. And I also believe kuti haisi t-shirt chete yawakatora. Zvinhu zvese zvawakatora murungu asingazvizivi zvingazvidzoke nekuti achazvitsvaka ugozvidzengerwa basa. Tokubatsirai sei kana muchisvika muchiba zvinhu remekedzai zvinhu zvavanhu. T-shirt iyo ngaidzoke. Handizi kuti uchaidzosa sei but ngaidzoke. Uchashanda ipapo usingabudi because of a t-shirt. Saka ejinagura kuendi akatotaura kuti musamburitse. Mirai. Jesse, t-shirt iyoyo wakaibata. Chimbonyarira Jesse. Ndo paitika era ipapo. Ndakuchinzi yakashayikwa asina kuibata ifunga kuti pamwe ndoumwe helper. Manje wakatoibata achida kutoenda. Wakaibata achida kutoenda t-shirt iyoyo. Nobva toti no, rekidza ndisiyeni kuipfeka pa next event. Tonga ivepo. Ndo era yakaitika ene ndiwe wega uri kubata wardrobe. Shamwari. Pane kuti uzvikonese basa rako ka. Uchinyatsoziva kuti t-shirt wakaitora idzose. Idzose. Hamuna angambokunyepere manyeperera akadai so. Idzose t-shirt iyoyo. Make sure kuti yadzoka. Uchazvitadzisa basa munhu abata passport yako because of a t-shirt that you afford to buy.
ndazvichinzana kuibata manje she's 100% wakatoipeka achida kutoisa bhegi akatoibudisa akaitosera iwe unobva wauya akapfeka wardrobe. Next time t-shirt is missing, please look for it darling. Itoita zvako chiro yange kanda Zimbabwe chiro ngwaendisa kupi idzose munhu ngaise pabhazi idzoke ende usazonyepa kuti ndazoiona pakati. Sorry ma'am, nandakaitora. I'm very sorry, nandakaitora. Wovadzosera zvakanaka and you apologize. Uchema kubatsirika nyazozoti wakatora chinhu. Right. Jesse? Yes. Isu tiri vamwe vako pano. We are your sisters. Wauya zvakanaka wauya kuna vamwe vako kuti nyako ubatsirikana handiti. Ichitiudza isu chokwadi. Isusu ukatudza chokwadi panapa. Isusu tochibatsirana kuona kuti toita sei kuti ungobuda asi chokwadi titachiziva. Hatinei kuti hatingazoendi kuSouth Africa ngaisu kunoti shua t-shirt yakatora kana takadai. Zvinhu zvakadai zvinogona kuve zvichiwanikwawo sometimes. Wakatora here t-shirt Jesse? T-shirt handina kutora zvechokwadi. Mabhegi akaenda kumusha mabhegi anganei? Mabhegi mirai ndikuratidze ndakatomutsanangurira iyeyo. Zvinhu zvandakanotenga ndakatotumwa nambuya vangu vamwe mukadzi wanzvadzi yava zvanga zvisanda kumba kwedu ndikatomutumira. Rega ndikuratidze zvandakatomutumira iye ndikakena agent wachona kutsvaga zita ndikatomutumira mabhegi zvinhu zvavo zvakanobvunungurwa kumba nepandaitaura nambuya vangu vachona. But guys, on the other hand, kana ndikapigwa chinhu chevalue ye8,000 t-shirt hembe pfeka, I'll simply call the police to come and arrest him. Why would I say ushanda for 4,000 t-shirt iri 8,000? Ngati veife tikuzama kutsvaga kubata both sides. Chimbondipa number ya agent, timbo wakuna agent. Chimbondipa number ya agent. Ndipe number ya agent. Okune mama audio. Gaiti mama audio. Kune mama audio ya agent. Ayo ndininda iko mupindura. Okay, therefore all right, ndo okay, ndo mpindura. All right. Okay, mabegi angane chikafu. Mabegi makaburiswa matindi, fish, rice, sugar, okay, chikafu mabegi, right. Tipe number za agent. Tione kuti tizoda kudii. Ye agent ndi akatonosimbisa munhu akataura kati. Do zvinogona kuvepo. Anoba watu anogona kuvakadaro. Anoba mubatei ashandire mari iyoyo. Antika hanzi agent asifuni. No, isusu hatisi kuda kuhwisisa kuna agent kuti zvakafamba sei. Isusu agent hatisi kumuudza kuti tikubatsira musikana kubuda natikudii. Toda kuudza agent tinzotsendera kuti ari kuti musikana uyu akafamba ane proof yei. Akaudzwa kuti kudii. Let's hear from the agent guys. Maybe to connect the dots zvakakwana. Maybe kune mwe party tiri kuudzwawo nani na Julie na Jesse Julie animaona ichabuda huko. Regai tingonzwa. Ari kuti because anonzani uyu murungu ari kuti ane sure kuti akaibata asati aenda kuEgypt akairongedza. Anzi ndi akazoibuditsa mubhegeri. Chiti pa number dzeuyu tinzwewo ushu kuti anoti kudini agent ushu. Regai tipoe number za agent tinzwe tichimubvunzawo pachiZimbabwe tinzwe kuti zviri kuitika chii chakaitika. Panogona kuve pane pamwe patiri kumisa guys. Imimi mazimba ndimi maanzi azotorerwe foni here musikana uyu. Saka tozvifambisa sei guys? Toita sei? Tinongomuudza musikana uyu kuti if anything happens tichauya kwauri. Ndi agent anotambasa nemabasa guys. Kana akamuudza to go after hamati guys chakashatadza kuti pai tirege kuti after people just because kune mhepo dzinongosumuka tinotoita after guys who go after ipapo yakangonoripota iye hana kuuya kwandiri achiswo tazisa kuti azive kuti zvakafamba sei. Guys ngativeifeka ngatiwira neitsitsi guys. Mapurisa akauya Orange Gordon. Mapurisa ari akadedzwa akatishandira mari iyoyo. Saka hapana zviripo. Tati kuda kuti titaure maybe agent makamboyatsoita conversation na agent here mi. Iyo yakanzi Royal House. But all right, ndoda kuvunza iwewe handitika. Makamboita conversation chaiyo here na agent.
Makabweta conversation na agent. Hello. Guys. Piwa address kwari kugara musikana musati mabata agent. Right, unoziva address yepauri? Ndoisiyo. Chiti pa address, sender address. Pane ari kuwila here apa guys kuenda police right now. Pane ari kuwila here kana mati agent it's a no. Pane ari kuwila here apa right now kuita police because zvakutoda kuti tivhure police. Paide munhu police anotaura. Handika gara wandisendera address yepauri because anything might happen. Gara wandisendera address yepauri tione kuti zvakamira sei. Alright. So andizivi kana mati tisafonere agent. Apa ma details of the complex anoshanda and name the boss uyu. Aiwa, aina kunipa ma details boss wake. Ma details uniseni tutore kuma picture kuma dziro kune picture frame anditi. Utore picture ya boss ndikandire kuti tikakushayiwa. Antika tikakushayiwa toto bata musikana aje munhu yete tine picture yake because guys tsachokwadi kidnapping guys. Ndikutasa pana address kuti ndikuforwardire. Forward address ma details eseti forwardire. Tigare tinazvo kuitira kuti tikakushayiwa. Mati tikafonera agenda anogona kudza murungu. Ende unisendera itazvokusenda location. Itazvokusenda location yauri. Isa location. Isa location yauna. Wosaka ati muri kuwa guys. Muti zvoni iwe ndiwe reason because still iwe hauna kuda kutombonzwa kuti niniwo ndikuti kudiwa kangoya nenzira yekuti waitongonditi ndatoiba ezifu wakatoona ndichiita sendichitora t-shirt yacho. Mazviwa guys, kwanzi akaona post ku Facebook. That means murungu kana akatoudzwa atoziva kuti zvinhu zvakamiswa ku Facebook. Kwanza akati ndanobvisa post yawaisa iyoyo. Hanzi ndikutumire futi ma messages achona kana ndakutumira address yepana. Saka menu. Saka murungu akatozviziva kuti yakaisa kupost ku social media because kwai agent akatoti bvisa post ku social media. Ari mu Pretoria. Apa goshandira na guys unengone vana vako guys goshandira mahara iwo chida kutenga Christmas yasvika kai unoda kutengera vana rice ne sugar mai mwana woshandira mahara. Ukandi location yepauri location tore location ukandi location hashakaoma anokwenda ku guys anokwenda ku embassy nepai akavharirwa mbari pa house arrest anobuda nepai. Aiwa murungu anza anotorira afu atauriki naye. Ari ku Pretoria anabe ku inonzi Silverwood Silverwood chi? Silverwood estate ndoko ari. Anobuda sei? Sharon kwanganye pere kugwara. Unovaziva ne South Africa moyo wawe. Unovaziva. Wasenda location here. Address ndaiona. Ku country estate. Senda location yepauri. Location ititsire location yepauri. Tigare tinazvo. Saka todi guys, pane ari kugunda ku police rapa. Anofona ku police. Aende ku police right now tutona antora action. Anda ku police ikoko. Kunotaura nyaya pa ground. Unogona kuenda pa ground wofona ndotaura nemapurisa angu ndiri kuno kuiwori ikoko. Unogona aripo era ngona police station. Any police station ari padze nayo. Then wofona undifonera uripo indotaura ne police. Aripo here. Datumira Jesse, you are not locked up, ne? You are not locked up in the house. And please, this thing of writing on social media is not a good thing. I don't think if it's fine what you did. Would you please try and take it down? Take down the post. For social media, ne? Achazodaidza mapurisa. Oh, nanikirika. Mapurisa acho ouya okutora naiwe. Tikuzwa. Bozi, the way she's angry now. Alright. Usawese na zvinhu. Kuti wozonyora pa social media kuti ndaitwa sei. Usawese na zvinhu.
and wakuisawo zita rangu pakashata because kana kuripota neagency. Ndine vanhu vakawanda ndofanirwa kubatsira inini. Saka kana kusunga usingu iwewe wega, neniwo futi ndofanirwa kuti ndichisungwa, saka ndakusungirwa nyaya dzandisingazvidzi kuti ndakakupa basa. Turn down the post. Turn down the post. Usanyepere vanhu, nobody locked you up. Message akaisa. Guys, agent anda kufonerwa tinzwe side rake. Hatisi kutukana na agent kaiso. Tuda kungonzwa kuti nemhaka yei ari kubelieve kuti uyu. Ari kubelieve kuti uyu ari so convinced kuti uyu akabata t-shirt. Ipo pasina proof. Because makamera ari momo akadi kutora vakadi kuriwinda kamera akabatwa. Iye akuprotecta agent yake ko ushu. Ndo pane nyaya yepa pani munoona zvatogara chinesana panapa akuprotecta agent yake ko uyu. Even akabva panapa wachona ndikazonyatsotisa audio akabva panapa aitoti akaripota kwaari futi kumazvinhu asi haana kuzombomudaira chinhu Ende anenge asiri online. Akatotanga futi kumutsvagira munhu. Because kana munhu uchitumira vanhu every month then saagent anofanira kugaya kuti ayo kuniko kwakusisirira itorekera kuramba achiita seachindisa vanhu. Sezvo kwakamboripotwa pekutanga. But manje agent haasi online. Obviously kana munhu achitora munhu 2 months 1 month or 2 months 1 month, which means panenge paine dambudziko riripo. Agent haasi online guys. Atsvaga kuti zviri kuita kuti vanhu vangobva zvekudaro. Agent haasi online. Agent is not online. Agent is not online. Agent is not online. Hanzi ino chiroyal yopas agent. Agents. Alright, ndikanimbo kudonza ndogona kufona kwere. Mira nimbo kudonza kufonera beki. Ndikanimbo try kufona iyo royal yopas yachitoni. Asi kubata phone. Hai, ndiri kutsvaga sha nomboro yeWhatsApp. Nomboro yeWhatsApp shamwari ndiri kutsvaga. Mari? Nomboro yeWhatsApp ka ndina mari yakawanda yephone. Nomboro yeWhatsApp ka ndiri kutsvaga. WhatsApp. Manje airtime yangu inogona kupera because haina kuwanda. Alright, no, that's okay. Okay, that's okay. Ndogona kufonera after how long? Alright, sharp. Ndokufonera after 30 minutes. Kwanzi ndiri ku phone driver nchinda kumba. Saka uchamboenda kumba regaiti kumbata kana achinga asvika kumba. Guys, 30 minutes. Ndanchito 30 minutes ndabva pano guys, ndoda kubika 30 minutes. Saka apa haisi kuita ndandarisa message kuapp ikoko. Saka haisi kuita saka regaiti tingo waila apo zvite 30 minutes izvi tobva tafona. Kuzi WhatsApp ndo watataura idzi dzekufana direct inongopera inde ndisina mboisa airtime guys, idzodzi airtime dzemunetsi dzatinenge takaisa. Anzi ndiri kudrive ndiri mumota pamari kudrive saka ari kutya kuti anogona kubatwawo nepolisi ari pafoni. Ha, zvakaoma vasikana. Ndimi akati kwai vanhu vasaexposiwe. Saka izvozvi achibva uyu kuri kubva futi mwe pano padiaries ari kuinda futi kunoshanda ipapo. Unotambwa futi iyo kunzi kwabiwa bhurugwa. Handika obva futi mwe ari kubva pano because Masimba ndo ari ngoyerera akatsvaga basa. Pobva futi mwe Musimba futi pano oenda zvekoko kononzizve aba pendi yangu yemukati pendi yaita 6000 muchingoshandira zvenyu mahara pamunhu ushu. Nekuti tinovharidzira mbavha zvokudaro. Hamene regaitioni.
kwanzi ngekupa 30 minutes chimozodzoka. Shamwari. Nguva yekuzvi. 30 minutes, 21 past. That means 5 o'clock exactly. Then chipongo right. Mila itione. 5 o'clock chete. Titi chiona kuti yaufa. Hamene pana mwada ufa no kumbo yawe ere tinzwi. Ataura wani kuti akapa hama dzake zvese. Hama dzake akataura nehama dzake. Ataura wani kuti hama dzakatombozama kuti tidai. Alright, mira tipe ma audios a previous week already right pa. Mira tone. Ma audios a previous week already right. Mira tibate scan wait to previous. Ndipo kama ma audios a previous week. A previous week amsikana kabva vangashanda ipapa. Alright, munogona kumukatira ndiyatsvatsvaga. Alright, sharp. Tikati titsvage audio rachiro tinzi kuti previous week wakati kudini igoita coincidence guys yekuti uyu anoti zvakati uyu oti zvakati. Anenge majiri nemaemployers, yes. Anenge majiri, bvunzai vana madhumbe diaries kuti vanenge vasina here madhiri nemaclients nevarungu. 8,000 rands. Napachikuita someone paground. Ndozo nani chimunga pata mnani paground ati segaindi manye polisi. Zvanga zvatitira isi. But hapana munhu anenge ari willing panapa kuti amanye kupolisi anotaura. Hapana. Ina ndiri ku South Africa ndodzifambira. Mangwana ndaimuka ndiri pa Silverwood ipapo. Mangwana ndaimuka ndakamirira moto yemurungu makuseni achibuda anozosakana ndakamira pagate. Achitobuda dai ndakamira pagate. Todzifambira nyaya idzodzi. Hello Kola. Ndiri right Kola uri sei? Ndiri right. Ini ndoda kuzotaura nenyaya dzemaagenti idzi. Uyu musina uyu agenti itsotsi kozi anonyatsotoziva kuti murungu uyu anotoshusha. Saka ari kungoti iye pakapinda umwe wachona obviswa kana mwedzi wapera achingowana ma1000 ari kutodya nemurungu iye ende vanenge vachitozivana. Ndizvo ndakatomboitwawo inini ndichishanda ndiri kuDurban uko ndichibva ndaendeswa pabasa panga patobviswa umwe munhu zvekuti pabasa wemwedzi wachona iwoyo munhu yandipa akazoniti iwo urumboziva kuti papo panhu papagariki ndakangodzingwa handizi takati kwandanga ndanzi ndadini we ini ndakangoti ndaenda kuoff painzi off after 2 weeks pandakangoenda kuoff ndikadzoka ndatotsvakirwa mhosva kana agenda ndipandukira vese vatondipandukira ndikangodzingwa pabasa pasina kana mari yandapiwa. Ya pakaipa. So wakazodi ndajirai mandigombuda udzoke. Ndakatongobva ini Kadisha. That's the mistake. Nepolisi yeku SA inogona kuti yoti wakaba iye asina kuba. Asi pane makamera. Inenge gero gona kuita game iri guys. Taura zvako? Ndizvo vanoita varungu ava ndikazombonoshanda futi kumwe kuDurban last year panhu ipapo SIS MELLY ndakapashanda gore rangu rakutokwana ndichipashanda ipapo. Ipapo unongo chinyamwa chikafu ndati ndikatenga chikafu changu wawana chikafu chacharaswa chibva ndisikuda zvechikafu chako chaunotenga panapo muchora ndochoraswa chacho akanga asingadi nacho ndikatenga changu anochirasa rwara ndikaenda Madi? Wainzi udle chi? Ameno zvaingori so ende andori mukalati. Ndakatoona agenti iyeye wacho ndakatozomutsiura agenti yo ndikationa utsinye iwewe zvauri kurambotsvagira agenti uyu. Uri kurambotsvagira murungu uyu vasikana unyatsoziva kuti ane utsinye. Kuzi ndakapashanda SIS MELLY panhu ipapo ndikasvika pakuenda kuchipatara. Ndakurwara nzara ndikatonobatwa nzara kuchipatara uko. Ndichishanda pamukalati iyeye
aigona kuti kana akakanganwa paisa makii emota zvonzi zvoni kwai kubva zvobva pauya panapa iwewo ndikushawa makii angu emota. Dzimwe dzenguva ndaitofunzwa even matibags chaiwo kuti kwaanenge aenda anenge otakura matibags ndoisirwa meseji ndonzi inko matibags angu angari muhandbag angu wamaisa kupi. Utobvunzwa zvimwe zvinhu zviri sili asi majenti ukatovaudza havatombokuteereri kozi vanenge vachitodya ipapo vanenge vachiramba vachingoda mari vachingoendesa vanhu pano panoisozva kuti apa paite. Zvamuri panguva dzakaoma naini. Maagenzi ndo problemu ende ipapa uyo ari kuvhika achiti kwa hei iwo bvisa post kufacebook ari kunyatsokuziva kuti iye haazi agent ari registered. Ari agent akaregisterwa haambovhunduka ari kuvhunduka chii ngaexposewa agent iye ngafonerwa taure nyaya yake. Zvakaoma vasikana. Zvakaoma. Zvamunopinda bhizinesi kutsvaga basa naimi. Ndamunzwira tsitsi musikana uyu matsotsi maagenzi matsotsi anenge achingodya nebasa 1 iroro vachingodya nebasa 1 kozi imagine towabvisa 1000 wongonoshanda 1 mwedzi kouya mumwe futi opiwa 2000 isindicate. Saka panopera mwedzi anenge ava nema1000 mangani. Panopera 2000 yemunhu wani. Matsotsi maagenti yaya matsotsi ivo maagenti kana ndakatozoudza wacho naye akambonditsvakira kumoko kudebheni ndikamuti iwewo kunyazozwa kuti uyu murungu wako ari kunetsa handi uwewo kuramba uchibhadharisa vanhu vari kuda basa uri kuti kumubhadharisa iye anzwa kurwadza kwazi kuti kana akabhadhara iye zvinozomurwadza. Zvakaoma ndokumbura mukati ndaudaira murungu wako. Ndokumbura mukati sisina ndaudaira murungu wako. Atomirere. Okay. Auya maaudio rikaitinzwe. Ane mwoyo wakaipa singaiti mukadzi ane mwoyo wakaipa dzasai ndakandichitsvaga kuti uchenjerere mukadzi iye ane mwoyo wakaipa singaiti mwedzi 1 wandakashanda July angari unozoti ndazvionera kuti basa ndonenge rakawanda chete unototi andazvionera good munhu mwedzi wekutanga good munhu ungoti uchibva kuofu chete unosvika pane news ndo zvandakaita ndakashanda July nahafu yeAugust ungoti unosvika musi wa15 vatanga masaramusi ini kwangu zvanga zvisiri zvekubari zvanga zvisiri zvekuba ukuthi ndanga ndakoshiwa ukirina room yake panga paine party Friday Saturday Sunday paine party paumbapawo saka wakaomuka late iri Sunday naipera party ukudaikrina kusasuko wanhu kukunzoku kudhuze nepuku wanhu chitebho chiya chese chakangudada wanhu wainwa mudining unongoziva carpet iya ida kuitwa seyo mukitchen ndiro dzanga dzirimo sho ndaiva busy iva ndakoshiwa ukrina yake nemusesande room yake pakaita nyaya Monday akafuma ari mumutu Chipiri akafuma ari mumutu Chitatu ndokumanga ari musi 13 14 pa musi 13 ndikati ko madhamu kochi zvonzi handiti wakuita zvaunoda nekuti papo ndikati hei wenga ndakati sorry one kuti problem akanonoka kudini kumuka that's why ndisina kuzokrina room yenyu uku ndandabhizi kunoku nevahenzi wenyu ndabhizi kukichini ndichisuka kundichibika that's why ndakakoshiwa china yacho abva angotora mota akavhaini china yacho ndo paakadini paakafuma makuseni anataura neni akabuda akaenda Friday yacho makuseni was Friday makuseni unenge uchiita tara cleaning downstairs kuya une zvimashofa unopusha wobvisa carpet wobvisa zvese uchipusha wotanga kuita korobha nemeshini uchiisa polish chichi ndakafuma ndichiita izvozvo Friday ndakuda kuti nditange ndakandatopusha zvinhu ndakuda kuti nditange saka tangokorobha nekuzoisa polish ndipakati zuva rako nhasi ndorokupedzisira pano handiti wakuda kuzviita mai ndikati zuva rimwepedzera ndatadza kukrina rumu yako Sunday chete mamwe ese ndaita zvikanzi ndo zuva rako rokupedzisira usandipikisa nharo enda unopfeka mabhegi ako uende ndakamubheka ndakachema kumubheka unoziva mukadzi ane usinyi ane mwoyo wakaipa akaramba
manzwa ndiwatiri kuteerera gange kufonera tapedza kumanzwa tiri kuteerera tiri kumanzwa rega tiningirire tipedze kumanzwa Alright, ingonipai mari yangu yandashanda because ndaipiwa 4.5. Ingonipai mari yangu yandashanda. Unoona. Mari yangu yafana ita 2250. Pandaisa mabhegi mota yafa anondisiya kubva kubherizwa chikuru kana kuti mari yangu kwatorena ndona ikuda kundati kodi 2250 iripi. Because ndiyo half a page ukazi handitaona kupinda room yangu. Saka mari iyoyo achikupi. It's fine. Kadzana mwe akaipa. Ndo mudzingirwa ndakangoitwa iwowo. Ndo unowawo mai wavo because akati handina basa kana ndikachinja vanhu vatatu kana pamwedzi mari yangu. Ameno andasangana nedhimoni. Vamai vacho vanenge vokutwa because mai vacho nababa vacho vanotukwa vaitukwa ndakatarisa kudese kupopoterwa. Unoshaya kuti ndamai vake ndababa vake why nokuti ane mari kudai so that's why wakusoropodza vabereki vake. Unozova mai vake anomuitira zvese kuacha manda wekupeta manda yemukwasha nemwana iye sipongera haazivi kana kuwaridza bhedhi akatodzidziswa namai vake. Mai handiye anotowaridza bhedhi remukwasha kana ndivi. Anenge arutya iye mai vacho kana akutaura izvozvo. Because anozonyimwa kana kutengerwa gurosari kana kuitirwa shunga. Zvakangoma ishi. Kudai mhepo dzangu kusumukira unoziva kuva vanongofoma zvinhu. Ndo zvavari vanonetsa. Ende Cynthia ndatoona atoti haatozvioni. Ende ndakamuudza pandakabva ipapo. Ndikati munhu uyu anonetsa anotaurisa. Kana maendesa munhu ukabvere nane mumuudzi haanada kundipindura Cynthia. Apa ndotoona autotora saiti rasibongi. Autoona senge iwe wakatotora kuti kwanzi kwai wakatumira zvinhu kuZimbabwe inofana kudini kuti zvidzoke ichi iwe yambisiro hapana zvaunoziva. Yo. Zvakaoma mwana wamai zvakaoma. Ameno saka ipapa mwedzi usvika upere unenge uchishandira t-shirt here. Ati chiko saura kuti mari yese ndeye t-shirt. Kana kuti anozongokupa inenge yazara but that's right. Ari rafu. Zvakaoma kutambura kunze kuvasikana. Kana asati ataurisa ati ayo haya chiri right. Ndakashanda ipapo July. Ndakashanda July anga ari kuti unoona ndakatanga basa musi wa1 anga ari kuti singaiti. Takazoti mwedzi wechipiri August. Yo. Ndakatanga kungochaudhiwa nezvandinenge ndisina tomboita kungotanga kungochaudhiwa kungotanga akutanga kuti pakonapo zvakati zaya zvakati akama achiri right pamwe kudai mhepo dzangu amene. But pana akazouya machure mangu because ndine mukadzi wandowirira naye panext door andiona. Saka ndiye andiudza kuti pauya mumwe musikana kuti akaita mudhakunyana. Iye akashanda hafu yona yaAugust yandakasiya because ndakashanda 1 mwedzi. Ndakashanda August, ndakashanda July nahafu yaAugust. Saka pana akazoya akashanda hafu yaAugust, akashanda futi naSeptember. Hadzi yakangodzingwa akaenda because nini ndakatodzingwa musi uyoyo wanga uri musi wa15. Because aitanga kundishauta shada kuzopindura pandakaita ndikati aiwa maramba muchindichada asi nini hapana chinhu chandaita. Ndikutobvunza kuti ko chii chandaita. Akaramba achingondishauta ndikandapindura ndikati bati zvamuri kuita munonamata asi mimi muri kungondipopotera tikasini pane chandatadza kungopindura pandakaita ipapapo. Ndangoshaisha ini problem ikakatikatiki ndinoona. Saka kana ari right ako aishanda. Zvakaoma sikana ishi. Hai Mwari ngavanzwire tsitsi vasikana. Unozova wakasvika pabasa pekuti kwai
muridzi wepa anongochinja vasikana kungochinja kuita senge ari kuchinja yeye. Uchaziva ani kuti kwai ndiani akakubhira? Uchaziva? Ini pandakasvika iye wandiri kutaura musikana wandakasvika ndiye ainzi kwai anga ari mbavha. Anga ari mbavha isingaiti. Aiwandisa zvinhu nene achididi. Akaba zvinhu zvakawandisa musikana uyo. Saka pavachazivi because wakashandirwa navasikana vakawandisa. Handiti anoti hanzi kwai ndinochinja pandinomira imari yangu ndinochinja. Hazvinei kuti kwai hanzi tichi ndinongochinja ndinongodzinga anytime. Munhu kana ndichasamuka. Ane ndizvaanotaura. Neni imi vasikana munenge mushanda vanhu ava. Kana muchishandira vanhu varungu venyu vakafanana sivongile ava. Pamunomboitigwa zvinhu munombotaurawo here kuti mune muchingoti everything is okay, it's okay. Munombovoisawo. Because ini guys ndingasenda musika kumubinha chaiko ini sivongile. Hamunoti guys ndinotoenda kumapurisa ndingatosungwa guys. Ndingatosungwa because kuti kurasha chikafu changu panze kunzi chikafu chako hachidiwi muno uchiitigwa machirando kumhoro saunoti kwanzi ndichikushandira mbamako. Guys tungusungwa hangu zvine basa rei. Aiwa akana kujere kune vanhu vakangofa anongosungwa avachidzoka ndokubinha kusaenda kudzidzisa leseni chaiyo chikoro chokuti munhu haunobatwamo zvakanaka next time. Hello Jesse. Inga zvakaoma. Aiwa anotodza kuti anonetsa munhu uyu. Anotodza kuti hunhu hwake. Tipowo zvepicture raCynthia tiribone. Handimuzivi, handina picture rake. Uyu zvemurungu wako uyu asi Sibongile, sorry, Sibongile. Handichatozoritora. Hauko here izvozvi? Handina mufona. Hausi kumba? Plus ndiri kumba but mune vanhu. Alright. Saka watodla here? Mati? Watodla here? Zvamanheru anisati. Uchadla nguva izvozvo dzanguva iko izvozvo? Kutombobikwa. Izvo. Asi bedroom makane chimini fridge. Aiwa kumusoro wangori nezvekuitisa tii wati. Saka uri kudzora kutobika hapana kutobika. Mambodla masikati. Masikati kwabikwa sadza nababa vacho. Vanobika sadza nei? Vabika vatenga chicken nemavheji. Munobika zvichirudziko izvi zvechizuru izvozvo? Vachona ndeve kumesina. Saka vatori negadheni remuriwo. Saka mukadzi uyu ndokumesina uku muzulu. Vamiti muzulu pakuti kudi iye ari munhu wokumesina. Pamwe muZimbabwe izvozvo. Akakurira vanzi kuDavton. Ndiko akakurira? Asi unongotaura Chivenda? Anotaura Chisulu. Kubaba vacho taura Chiuzi? Nababa vacho ndongotaura navo neEnglish asi kuvamhurisa neshona vanonzwa. Mavhenda vakaiswa mavhenda mazimba akabva kuZimbabwe kuti ari akaenda kunogadzira chinzvimbo chavo chekugara kuBeit Bridge vakanogara kuvamwe vakabva vatapukira vachichamba mapota kudhara vachienda kuwenera vakanoisa nzvimbo yavo vakanotsvaga nzvimbo yavo vakanogara nzvimbo yavo kwataka kunzi kuvhenda. Mazimba mavhenda. But pamwe pachona ndinoita kunge ndonzwa vachiteerera zvechiMalawi. Vanoteera zvekuMalawi? Kana vachiteerera mheno chavanenge vakabatidza kuti foni kana kuti chinenge chiri chiMalawi chinenge chichitaurwa. Saka chiMalawi vakachiwepi? Imi guys vachikumalawi uyu chiMalawi vakachiwepi? Vanhu vekumalawi vakatongogarawo zvavo kunikiri. Vanhu vekumalawi guys. Aiwa kuDavton ndoko akazokurira maitandi. Akazokura kuDavton but iye munhu wekumalawi kana kuti muZimba. Malawi akabva kuMalawi akauya akazara muZimbabwe. MaZimbabwe aya. Muzimba mukadzi uyu. Muzimba. Zvakaoma. Muzimba. Chero iwo muna ndimuna mavhenda wangu ita sesi kudai guys kushata. Mavhenda wangu ita sesi kudai kushata kunge mazimba. Guys, mavhenda mazhinji akangoita sesi kudai. Zvokuti tikatomira apa isina mavhenda, iwe unogona kutonzi muvhenda, iye utonzi mushona. Sibongile uyu. Mavhenda akangoita sesi kudai.
ndo zvakangoita anambonyanya kuita ake zvokuti unoti zvinoshamisira sere haana ka ndakangoitawo nechifestival chakangodaro kungoti mazimba takashata guys kungoti mazimba kungogonawo kugezawo mazhinji vemazimbabwe takangozvishatira takangowanda chero vanongotiwo kushata kwatiri vakangoshatawo takangoshata guys guys zvakaoma saka haasi beautiful zvada kuti tibhilivhisa semogilo aiwa hakuna ende akatongoitawo chifesi chakangoti chakakora kora utotipa pikicha takuda kutoona pikicha iroro utotora pikicha unongonotora hana here chiri kumadziro chazongona like mande makuseni pavanenge vakarara vese kana chekumadziro ungonoti digikiriro zichi portrait yekumadziro tione zvedu songile anotsvinya kudai zvakaoma sikana iwo mazimba tikazimba tidzorionaniwo pano yekumozambique guys kumozambique machangana aya yaka nekumalawi atiwo tizori naniwo toitawo nani ipapo tiri nani takazokundawo vekumozambique nevekumalawi vamwe vachiona takavakunda especially machangana takavakunda guys takavakunda asiwo zvinhu zvacho here ameno guys zvakaoma mesina yakazara nachimwene nanazimbabwe kumesina kunongotsvagwa shonaka kumesina unangotaura shona kunobikwa sadza ati patoenda mutenga pamunoenda kumesina papatitenga sadza pamisika iya pamesina chero ukapinda mumarestorend emaindia kumesina mame vanototengesa sadza apo sadza rinobikwa nede kwedu motoshanda mazimbabwens sadza rekwedu chero kuti sadza rimwe riya rekwedu chero rinonyatsa kumonwa riya ndo ranenge vachitengesa nenyama dzavo idzodziya saka kumesina kuzere vanhu vekumusha nevanhu vekumalawi kumesina kuzere vekumusha nevanhu vekumalawi kumesina kwai kumazambieni mazambieni kungozorawo zvavo asi mazambieni takavakunda vaya futi mazambieni takavakunda guys mazambieni takavakunda akawanda takavakunda kuzora chete mazambieni takavakunda 30 minutes dzakwana here dzakwana 30 minutes dzakwana kwai mazimu akashota moyo musanyepere atisi kuwa zvakutaura isuperi jose nyora shona inonzwika wakuda kutitiwa kunge mumaraweni seiko pano taura zvinowikwa asati dzakwana 30 minutes anomboziva anonzisimongile ani murungu wako anogona uyo anogona kunge ari kumalaife akazonozvitaura asati dzakwana guys ndakabata foni pano ndadzi 29 past iko zvino ikotatu 7 saka 30 senembe yachona inoshandiswa kumandevere ndevere inoshandisa anadhuwe idzodzo dzinoendeko ndazvitaura kuti muzimba uyu guys mona chifesi chake chamawa ichicho chakangoitaita zvachakangoitaita chakangogwinya gwinya ani mamu wakola kwaifesi akangoita zvakaita kangogwinya gwinya so kangoita saka ndewakumusha kwedu kuzimba tisi tine fesi dzakagwinya guys tine fesi dzakagwinya vana sivanda ivava zvakaoma regai timirire makosara maminutes mirai kusara maminutes tigofona mirai tifoni zvakaoma zvinhu zvacho saka muri mochanoshanda kupi naikona handizivi kuti ndikupi but anenge lecture okay alright anoya nemapepa but anenge like zvetechnology zvine chekuita nemakombiyuta okay engineering iyoyo something like that aiwa pakanaka ipapo pakanaka saka regai tione kuti timirire kuti zviri kufamba sei tigona hello sister Linda, how are you regai tinzwe aiwa kwaze zilosivanda invenda or what ndiri kungofungirawo guys handisi sure I'm just ndingofungirawo paine problem
tivarunga chinja ndida kumubvunza aiwa mirai auye mai maponga mirai auye tigomubvunza kuti haoniwo here pakaipa kuti zviri kufamba sei vanhu vachingodai dai dai vachingochinja regai auye tinyatsomubvunza regai auye zvakaoma guys masimba shuwa taiti chaichai praise inyaya yemuodo atinaye panapa akaitwa hostage akabatwa hostage ari muimba yehostage yaari izvozvi so maanonzi abvumidzwe kubuda akabatirwa passport haapangwa kubuda imo mumba imomo saka ndoda kuti tione kuti agent uyu ari kuzvifambisa sei ende kana seems mukadzi anotongowana vanhu vake through one agent. I think so. Through one agent. But nangu ablame ngekini agent wafuti because kana achiona vanhu vachiuya vachingoenda vasina nguva yaanengekini vanhu vese ndo vanenge vakaika iye wachiona akanaka. Linda usauye nemastay vanhu pano Linda don't bring people's names here zvisina basa tokanga mata we move takatomuvha isu takatomuvha anenge achihuma nachiita live achiwata achidi siya zvakadaro ikoko siya ikoko siya aite ikoko kuchikari tachingoita kunge denzo woga ikoko isu toita zvepano usauye nemastay vanhu pano wachiwa Linda tikaite anoita ikoko yaari kuita ikoko vanhu vari ikoko vachifamba nesaidi iroro ikoko isu toita zvepano hapana zvazvinombondichinja kana kuti vhisa siyai zvakadaro usataure mastay vanhu pano munhu anochinja vashanda sei achiramba chimupa mari aiwa ndosaka ndati you might find kuti ana one agent iyeyu waanoshanda naye andoziva kuti zviuya kutoenda kwakutotsvaga mumwe futi anotoenda kupinda pamba ipapo kutotsvaga mumwe futi anotoenda ipapo imwe 1000 futi ndapedzisira kukutumirai atizvoni paakabva musi wa15 akabva atonotora munhu ini ndakareplace akabva inenge yanga iri Friday Sunday yachona ndichiuya ndichizotanga kushanda Monday. Zvakaoma regereti nditsare maminutes mangani hati apadhuze tatosugwa ne12 minutes guys tane 12 minutes chete kuti tikwanise kuti tifonere munhu tasagwa ne12 minutes chete Kadi Brown tiri kukuona pamusoro apo uri sei we are seeing you upstairs apo uri kukuona pambomira kugrupu reWhatsApp guys redu rediaries tine mumwe akatisendera anhu ngikiri guys akatisendera plate yesadza nemachips guys anodliswa sadza ina senambozviona ini guys sadza nemachips ndozvaanenge achidya sadza nemachips machips chaichaiwo ndo anoisigwa pasaiti oisigwa sadza. Yes naniso amen anoisigwa sadza machips chaichaiwo machips aya onzi machips pasaiti kuda vanhu vekuSouth Africa kune vanodya nemachips ito zvangu kuti vanodya neacha but nemachips tasanambozviona takatoone kumwe achiburitsa plate achitodeonawo chikafu chandapiwa nemurungu nhasi sadza nemachips guys tikati saka unodya zvikanzi ndogodla kuti ndiguteko ndodini hanzi kondodini. Yes Faith and how are you? I'm good. Munoona zvinoitika guys munoona zvinoitika ndezvekuti vanhu ava ivo varungu kuSouth Africa ndosaka chizotorerwa varume nemaZimbabweans report attend vanotorerwa varume nemaZimbabweans handimugwa nenyaya iwo utsinye hwohwu machips sadza nemachips pasina muto sadza nemachips chaichaiwo akangoiswa po starch to starch sadza pasaidi machips pasaida oiswa tomato sauce zvakaoma imimi ndisaka chizwa chizotorerwa varume vava chivatigwa nevarume vane maZimbabwe because vanenge vatsvinyira vana vevanhu vachiwa nekutsvinyira vana vevanhu obva atirega nekugadzira saizi zinokwana obva mugadzira saizi zinokwana animaona. Ini ndakamborarira porridge chairo redu ratodya kusenge ipapo anoti pana pakumwawo kutobika porridge kutondidedza zvikanzi maisa majarini nechi but porridge inozonzwisa nzara ka unozodii ronzwisa nzara porridge istart unongoridya after 2 hours unenge wofa nenzara wodii kutongorara ivo vachona vanenge vambobata twavanoitya masikati pamwe vanotenga maMcDonald's watwati
then wozongo kuti taakutobika porridge. Bva vatobika porridge ndikatosendera kazini yangu ndikati jojo kuno kwakaoma, tabikirwa bota kuti tirarire iroro. Maswera sei? Taswera usara sei Kola? Taswera. Inini SIS MELLY rangotaura hangu panhau yaagent Cynthia uyu. Cynthia atori neutsinyi. Akambonditsvagira basa kuCenturion uku. Ndikamubhadharawo mari iyo ma1000 ake iwayo. Papa ipapo ndaibatwa rafu singamboiti. Chikafu ndainzi ndodya makuseni ndaipawo 2 slices dzangu dzechingwa nekapu yangu yetii. Ndasingabvumirwi kumwa mukaka. Ndaifanira kungomwa black tea. Then manheru pavaibika ndangopiwa kamugwako 1 kesadza. Then muriwo wangu inoiswa chili. Yangu plate chete inenge yakazara chili chete. Maiva handimbonyare kuvataura SIS MELLY nditaure nezita ravo. Muzimba. Anenge muzulu like kana kuti muxhosa something like that. Ndakashanda 1 week chete pamba ipapo. Vanonzi maitato kuCenturion uku. Vanogara muEstate. Muzoti hakushandiki kwamaitatu kuCenturion hakushandiki. Ndakabva ndasiya ndanyora kabepa because ndakashanda ko 4 days chete. Ndakaenda kueri Sunday zvonzotanga kushanda Monday. Ndakanzouya Sunday ndikuratidza zvandoda kuti uite mumba mangu. Ndibva ndaenda kuSunday ndibva ndachanga kushanda. So musi weMonday ndibva ndatoudzwa zvikanzi panapa iwe unodya ichi chikafu chako, plate yako inogara apa, something like that. Ndibva ndazovati so maitato inini chi handisi kuguta chikafu. Is it fine kuti ini nditenge chikafu changu ndega? Zvikanzi magetsi anodhura. Ndikati ndine kagasi kangu kadiki. Because ini basa ndiri kuda sei ndiri kurida. Zvikanzi ndine mwana anokambaira. Kwakabva angobata gasi rako rikaita something kumwana wangu. I asked mommy if those. Wow. Saka vatoramba. Ndobva vatondirambira vakanditi hanzi hazviti. Ndobva ndasiya ndanyora kabepa mba imomo because vanotokupa list zvaunofanira kudya kuti iwe makuseni unofanira kutora 2 slices dzako dzechingwa. Ndobva ndasiya ndanyora bepa kuti zvoni like kuti ndikangoziva kuti pakauya ari mumwe mushona obvious achatoida kuchinja mapillows pambedhe pandairara. Ndobva ndati kana uchinge wauya pano ndibate panhamba dzangu apa ndikuudzi. Musikana izvi sho akangoita saizvozvozvo. Ndakasiyanisa mhomwe yeuniform sorry. Uniform yebva ndaisendesa pasi pepilo. Saka ndofunga musikana iyeye akatosvika akati ona ndobva handifonera. Musikana akatondifonera akati uri sei? Ndaona nhamba dzako mhomwe yeuniform. Ndikati yes pari sei? Vaatondise ndikati ini ndine list rangu randakasenderwa ndakapiwa nzi ndofanira kudai ndodai. Zvikanzi ndo zvandakapiwawo. Mai vavo havaiti SIS MELLY vari kuCenturion uku. Ndakabva nawo ndakapiwa naCynthia mai vavo. Hey. Zvakaoma guys. Pakaipa. Pakaipa guys. Chaindirwadza ndechekuti alright vari kundipawo tuchikafu tushoma shoma. Ko vari kundisire chili. Ndasabvumidzwa kubika ivo ndo vaibika vega nomwana wavo. Vane musikana. Usanyi. Ndichibva ipapo SIS MELLY moziva kuti 1 week ndakashanda ipapo. Ndakatanga kunzwa mudumbu mangu kurwadza ndopandakabva ndatodevelopa maulcers. Saka vanhu ane utsinye kunze uku. Cynthia akaoma hake hatimbode kunyeperana. Cynthia akaoma. Miraitione kuti message yandaisa yatika yes. Yeah. Tirega ndichidonedza Jesi. Jesi ndakuchidonedza ndakuchifonera Cynthia. Ndizvo ka. Ndakuchidonako ndifonere uterere kana une data repasi Facebook oterera ipapo. SIS MELLY kunenge kuri kunetse ringoti calling but message yangu azoblutika atovhura.
I think now she knows what it's about, yeah. I think so. I think she now knows what it's about. Yeah, I think by now she knows. Apashaikwa tonomudza apa. Pane wana tomuudza ipapa, pane wana tomuudza apa. Panapa. Pane atoudzwa Judy, atoudzwa. Atoudzwa guys, ngoite zvinishisa masters. Hey guys, asi munombondikangavawo here guys, vasikana muna ari kubva kuti kubvarwa kudaro guys, munondinyaradza vona masters. Chiko nemiwo guys. He? Munondinyaradza vona masters. Sorry, sisipendi muchimwaya. Sorry, sisipendi muchikanda zvima 100, zvima 200, zvima 500. Ka guys, naimi. Nokuti shuda kunotukwa ibaba nevava tokutofonera ibaba. Anofanira kunge by now akuziva guys. Let's try again. Thank you, 100 stars. Thank you, 100 stars. Has kuda kubata guys. Rikaiti nzova rikufona. Akuti chi. Has kubata. By now atoudzwa izvo ndozviziva atoudziwa. Thank you, 50 stars. Thank you, 50 stars. Thank you very much. Thank you very much. Star party yabva yauya guys. Rikaiti mupe futi zvimwe zva. Inguva 2 minutes. Rikaiti mupe zvimwe zvima. Thank you, 100 stars. Thank you, 100 stars. Rikaiti mupe zvimwe zvima minutes tigofona zve. Ngendise message. Ngendise message tione. Mamessage ari kunyatsopinda zvakanaka. Rikaitisi. Wachitula today. Thank you, Judy. Thank you, 200 stars. By star party yapinda. Thank you, Tandy. Thank you, Tandy. Next star party. Thank you, Tandy. Next star name stars. Star party yapinda, guys. Star party yapinda. Star party yapinda. Star party yapinda. Ani audzwa kudzwa atozwa wake kunzi kune nyaya ku social media. Handi muzamu wangada shashinakira here guys. Azimare wakadi wakasapota nesoro rudo. Thank you. Akazosvika pamanganiko ndakazoguma nesoro ndakazombotaura naye. Akaguma chipanga iko pachine zero bedwe. Makazama asi. Makazama bedwe. Thank you very much. Makamusapota. Chiseo zvemastars guys. Chiseo zvemastars guys. Tapatesa 3 minutes. Thank you Tandy 50 stars. Get mpetona panongofura patobva tataka tobva tabata. Nai Cynthia kana wakatesa tinoda kugwa newe. Tinoda kutongonzwisisa panyaya yemusikana uyu Cynthia. Ti vamwe vako taura nesu. Taura nesu. Akaona 9k. Fadzi. Akaona 9k. Sure. Mastapati dzangove nharo dziya guys. Dzangove nharo vakaita pekutanga ndo vakaita mari. Kana iwo zvemastars guys, stapati guys, stapati. Akara. Thank you Sisima Veni 100 stars. Thank you Sisima Veni 100 stars. Thank you Sisima Veni 100 stars guys. Stapati atoye pa 2 minutes. Pa 2 minutes. Getting bomba zvima minutes to win. Mukudacha wadiyo. Hanzi she had more than 30k. Thank you Pradago. 9k ndazviramba because isusu taitotaura road to takasiya iri pa road to 30k. Tatati road to 30k takasiya atodarika saka akamawana. Ikungopiwa zvake. Akamawana ikungopiwa hake akamawana. Thank you, Judy. Thank you, 100 stars. Thank you. Hello, dear. SIS MELLY murise. Mushe kanjani? Mushe muri live. Alright. Ndeda kutaura mainini varedi kuenda mangwana vauya nemwana. Vasiya mwari. Mangwana ndoko vanosimuka vauya naye mwana. Alright, sharp. Nditaura ndibati ndapedza panapa. Tironge zvokuti vanokwira kuJoburg. Alright. Aita vasasina. Alright. Uya kuenda kuZimbabwe ndiye kunza kukwira mangwana. Ari kuenda kuZimbabwe kwa Chigodora ndiye kunza ave ready kuti asimuke mangwana.
saka ndigaite atimurongere mangwana arove pasi tovana zvati mission accomplished anditi. Thank you Priska Mabs, thank you very much Priska. Thank you Priska, thank you ne100 stars, thank you ne100 stars, thank you ne100 stars Priska, thank you. Kunombozokanga ndine ma stars guys 1000 honai manje 1000 stars. Thank you Murora Messi machanize 50 stars. Thank you guys kona kusvika this time kana umboziva ndakuzotaura naye ndakabvunza naye nezuro paya patakakwira kuya handa kuzombotaura naye kuti ndiwisise kuti masaza yakafamba sei zuro handina saka ndichataura naye ndichazomubvunza nhasi kuti iko masters akazosvika pachii ndambotozvikangamwa ini guys tozvifunga kuti iko zvinapa zvitotaurwa nevanhu zvemasters izvi. Thank you Maisha 100 stars. Thank you Cleopatra 20 stars. Guys atove ku 2000 anda ku 2100 masters. Thank you Sisi Mave 100 stars 200 stars. Thank you very much Sisi Mave. Thank you. Saka kaona $300. That's okay, that's the start. I don't want to start yake kutangira ku South Africa ikoko. I don't want to start yake kuti taite zvada kuita. Thank you guys, thank you master senders, thank you very much master senders, mara kuite zvakanaka kaiti mbomutaya zvakare. Yasara nema seconds. Thank you Messi ne 20 stars. Thank you Messi yasara ne 20 seconds guys kuti is pada mna nongokanda chetewa anongokanda 200 or 300 inobva yatozara kusara 760 kuti achieve munozviona paiko kwai kwasara 760 kuti tiachieve ande kwasara 10 seconds 9 seconds 8 seconds yatoramba 6 seconds 5 seconds. Thank you staff achieved. Thank you very much Smave. Thank you very much Smave. Thank you. Uyu munhu abatiki guys. Mira ndifone direct zvakare. Tambotaura ntofonera paipa zvakanaka. Mira ndimbofona ndibotafona direct. Let's hope zviairtime zvichimo zvekufona ikoko. Sorry, we can't connect you because you've reached your spending limit this month. To increase your limit, just dial 411. Dololo guys. Saka ndodiko. Alright, ngatiite so guys. Hapana here vanotaura naye mumufonere kuti angouya tingowisana pano guys. Tizodi zvinhu zvakaipa zvokuti tiite zvokuti tizoexpose na social media. Anomuona nemhaka tizoposta vanhu guys. Tinenge tatombokuendera kudai so okuseni. Handi kuti yatiwisanei. Handiti maona panyaya yemumwe munhu anenge auya ivo bva vatiignore. Hanomuona kana vatiignore kudai so itozoya toposta. Vochema futi kuti kwai tiri kupostwa. Anomuona isusu tinenge tatomboenda kuseri zvatikuita izvozvo titaure naye zvakanaka tingohwawo side rake kuti sei ari convinced kuti musikana uyu akaba Jesi akaba. Anomuona tonzwa then tichionesana pano anobva atanga kuchiignore manje. Isu kana takuzoposta manje muti kwai tapostiwa konzi tapostiwa tongoregai vachingoshandisa vamwe vana mazimbabwe kudai. Isi tomira nechokwadi futi chokwadi chachidiwi nevakawanda. Hachidiwi chokwadi, havadi chokwadi, vanhu havachidi. Tivangobhuraibhana tichiinda tichingobhuraibhana tichiinda. Chokwadi vanhu havachidi. Hana undibloka kuti andibloka hana undibloka because mambezi ari kupinda. Ndikutomisira message. Mambezi ari kupinda hana undibloka hana. Mambezi ari kutopinda chaiko. Chero kutofona kutoti rinyi. Undibloka hana. Kwai ndakufonera ndibvudzira kamari kangu. Kuna anigara zviya kuna vanhu vakawanda kuvazere vemari baba. Asi kungoti iko zvino handichadi kuita zvezvikwereti now. I no longer want to do credits. Tichadzisa maprograms edu kuti musi wakati tinge chita program akati musi wakati chita program akati iye uyu wekubatsira vanhu vacho uyu wokuisa mai ava pamba pavari hostage apa vakabatwa hostage apa. Murungu haatangiki hatingafoni tikafonera murungu anofanira nzara. Anzi use just okay inoita sei uyu tikatofonera murungu anonyimwa chikafu anofanira nzara ari pamba ipapo. Ari kuziva nyaya yacho atoudzwa kudhara kutaurwa kulive saka ari kutoziva kuti nyaya yacho ndechi. Ari kuzoda kuti kana ndaandega hake maybe ozondifonera futi taingoisa foni pamute otaura nyaya yake tinzwe. Taingomuta vanhu uku tonzwa.
Anga either what I was cooking today. Beef stew. Achabati mafoni guys. Get it to them. Scan achabati mafoni agent. Saka guys chatosara chatiri kudaka. Chatakuda chasara wani panapa. Kungoti paite vanaunda police guys vanoripota msikana yakwanisa kubuda chete. Ngatisei agent. But obviously munhu wachitoudzwa nyaya inayo akatombodzwa obvious because pane maaudio hauna kumanzwa maaudio anzi akamboposta kusocial media akatovinga taplaya maaudio wani achitomuti bvisa maposta waisa kusocial media wati anotozviziva ndofunga anotozviziva. Hello kola. Yes. Uyu munhu uyu haasi kudaira foni achadairi foni. Ndandiri kutotaura nesister yangu kuti zvoni anogona kusatodaira kana kutozoenda kumurungu achinotaurawo zvake zvaanotaura. Saka ndotodini? Should I call the boss? Ndimuudze kuti mwana ari kurwara mwana wako panapa. Kana kuti ndingobvunzawo zvangu as a sister kuti I heard there's a problem. What really transpired? Hapana chamunobvunzwa nayo. Otherwise chitongoitika kungoramba muchingocheka imi kuti ndiri safe here vanenge vachicheka kana paine zvaitika muantima address munenge muinawo. Because kubuda kwacho nokusvikawo month kana month yakwana tabuda tochizoona kuti totangira papi. Because taigona kumubvunza kuti tinzwisisa kuti akanga abatawo here kamera CCTV yakakuona uchiba t-shirt. Pakauya mapurisa akatanga kuti because pakauya mapurisa ini ndakamuti atani ane footage yainayo saka ngaite sei ngaachiplaya ionekwe neni ndione akati ndambozvitaura kupi kuti uyo anopenga ndo zvatinoda kuita kuti mapurisa tizame kutumira because mapurisa akamboendapo hanzi mapurisa akati shanda ushandire mari iyoyo. Saka now I think we are thinking of reporting to another police station, a different one. And maona kungonzi kune munhu akabatwa usija ari kuramba akatorerwa passport. Passport haibvumidzwi kuti itorwe nevana. Passport property yegovernment yeZimbabwe newe muridzi chete. Haibvumidzwi kubatwa neumwe munhu. Saka akamubatira property passport itori property itori mhosva yakatoita. Andiwana itori mhosva. Saka manje takutovhunduka kuti musikana uyu anogona kuzokanganisa pakana tonyimwa chikafu nokuti izvo patangwa kubikwa here. kwakangonyarara kuna chiri kunzwika kuti chiri kuitika. Imboenda kuchene ngoenda ntora mvura kuchene kumwa. Pinda mukichene mbonomwa mvura. Alright. Nda unomwa mvura tuone. Angona kutobata nezharaka. Alright. Alright. Again to see a phone in Yes, see a phone in it. 2 minutes. Okay. Bonasiya. Tiruza zarangu dlama skatirondoro todza vati navo. Ndogomufonera sinati panhamba. Kana andi panhamba ndifonere boss kufonera boss. Kana andi panhamba. Ndaitomuti tokumbirawo site t-shirt yacho tione. Toda kupai mari yenyu. Tione kuti 8,000. Kana andi panhamba asadare nenhamba dzemurungu. Hello. Hello. Hakuna ari kubika. Saka mai vacho nababa vacho havapomuka vamwe mukicheni mumo. Vari kusitting room. Asi vatotla. Pamwe vachaoda neni tingonotora chingwa kana ndaona dzakusvika kuma 1:30. Chingwa chacho chitla nei? Ndinodira drink. Hava complain nawo.
Chikafa akakomplain. Saka kana achiorder chikafu unopuwawo. Anga aisimbondipa ndisingazivi zvimwe zvekuti anenge achiita sei. Because like izvozvo zvona ndichitaura kuti aisiti kukabikwa ukapedzwa odedzera. Because ndinonzwa from mukitchen. But izvozvo vakatobika vanotongopakura kutodya. Ini ndinozonzwa manje musingi ndomandonzwa maplates ako. Avakudzwa kuti vanhu vadya vapedza. Chakoti chaiswa paoven, chakoti chinenge chiri microwave. Chinenge changosiiwa pakaunta chakafarwa ndikine inokavha muoven, inokavha mumicrowave kuti isasvibe. Asi chikafu chakuti unotogutako. Aiwa chikafu havana problem. Saka unogona kuenda kamukafu mukicheni, hakuna chimwe chakatobikwa chirimo chotinogona kungosha. Chakabikwa munhu. Ndichangonoita chingwa kana nepoloni. Zichikona una Cynthia auya. Hanzi musanyepe please, defend nechokwadi chete report kuti she's being held hostage and being forced to work without pay, modern slave with withholding of passport. Cynthia, are you the agent? I don't see Cynthia Garcia. So kunda utongo mano zvaka asiri. Akudaira stodaira memani. Naskudaira. Alright guys, waramba kuti ndi setting haifana kungoita kana akanyatsobirwa aingonoripota kumapurisa. Yes, aingodedza mapurisa. But zvisinei ona. Rikatimire tinhu tichakucheka after an hour or so. Tione kuti zvafamba sei chikuita sei plus kuti uyu ninge wako uyu agent wako anenge adzoka here. Akangotifonera back ndongokuedha pako. Tonzwa kuti chii chakaitika because it's like ari kutoripo audzwa zvake. Kudzwa todzwa kunzi kune live iri kuitwa kuseri uko. Saka akazoramba kubatika agent ndiyo potozomuposta pano pasocial media. Alright. Timbonzwa. Saka tinge tichingoona kuti zvanzi kuri kunzi kudii. Vari kuda kuenda kuagent kwa agent because maitiro ake haana kumira zvakanaka. And I hope kuti kupera kwenhikiri kupera contract yako kupera kwemwedzi apa uchapiwa something because haungabudi usina chinhu ka. Akangoti uri kushandira t-shirt yangu. Akangoti ngaashandire t-shirt yangu mwedzi uno oenda handichamuda pano. Hey guys, zvakoma pane mwenye yaitida kutaura yebaba vaya guys veGuinea. Alright, saka chirega uindako dhiya tozotaura ndokufonera time chiwa kuti zvadii. Alright, noita basa. Inonzi Royal what Royal what guys. Royal Helpers Agents. Naimi guys. Royal ndiyoyo ndiro chairo blessing. Gai ndishinda kunobika guys. Kwesi takazika kutaura nezvenyaya yababa vekuEquatorial Guinea. Takazodistembeka nezvakazvoitika maStitish guys. Ko naimi baba vaya naimi hatina kuzotaura nezvaba. Hatina namba kupuwa namba yemurungu. Ati hazvishanda haana kutipa namba yemurungu. Ati haasingamfote kuti murungu wake afonerwe. Saka hatingamanikidzwi kuti toda kufonera murungu iye asingadi kuti murungu wake amanikidze. Anomuona. Iyo iri kunyorwa mucomment section icho. Kunyorwa iyo. Saka regai tigoona. Saka guys regai tigozo toda kuzotaura nyababa. Toda kuzotaura kondoo nyaya dzedu zvedzodzo. Kondoo dzedu zvenhamba itumu. Ndo dzedu idzodzo nyaya idzodzo. Ndo dzedu kumujolo side uku. Aiwa toda kuime mauwa here kuti manzi wati mukadzi wachona ane sex tape. Mamona here mukadzi wacho ane rake ane affair anga achichitawo mukadzi wacho anga achichitawo kusaidi wababa. Mama kazviwe guys kuti mukadzi wacho anga achichitawo kusaidi. Mariona tepe raBautaza uyu akahosungwa makumbo nemaoko achiendeswa kujero uko. Akati vachanomuita mukadzi mai mwana. Aiwa tepe rinoda kudiscussiwa guys riya. Batidori patiko tobika tichita. 94% mraidi dore chizoki.
aiwa mira nditore chebika tese kuti tichitaura nyaya yetepu yandika tichibika tese pandopedzera kubika ndobva ndakata ari kuinda mangwana kwachief chigodoro hande gaindikate tidzoke guys hanzi it's still risk timboona baba timbovherefeta baba vaya guys guys aiwa nemusikana aripo baba vaya okay let's talk about mangwana tomorrow while still hooking okay hanzi mangwana saka it's okay guys tobatana mangwana acho totaura mangwana kwanzi tizochitaura mangwana kwete nhasi ndozvikutaurwa kwai ngatitaurei mangwana kwete nhasi danda tichitaure nhasi ka zvikanzi ngatichitaura ichi mangwana ari kuinda mangwana musikana wekupiswa musikana wekupisa aenda kumapurisa anzi adzoke aenda kumapurisa anzi adzoke mangwana kuzopiwa police hospital report kwai one person kwai no mujolonza ndiporai saka mira ndikate tinde mukitchen